He's a disgrace. Iye zvine zvigore rakapera akagadza mapasta ake zvikati vavaRevhi. Vakaporomotwa futi. Zvikati mapasta achizvo maLevites. Ilo shoko richiti Levhi akadzikwa basa. Kune vanyowani vakapinda basa kuofisi yeUrevhi. Kuzayonje izvi mapasta avaRevhi. Nemapurisita, kwaane nemapurisita manyowani. Ilo shoko richiti Kristu ane upurisita usingapfudzwe kune mumwe. Mubvunzo ndokuti kana mava maRevhi muna 2016 makambe muri chii kumashure? Urevhi hauvhoterwe, hauaplayiwe. Urevhi unotozvarwa uri muzukuru waLevhi, third born yaIsrael. Unenge uri muropa. Kana usina ukama naJakobho haugoni kuita muRevhi kana ukazvida sei. Kana wanga uchibvisa grosari remuRevhi wanga uchingobirwa. Kangoona munhu azviti muRevhi bedzi ari kuti ari kushanda kukambani yakavharwa. Sezvakaita munhu ari kumazuva ano anoshanda kuRoyal Bank. Yakavharwa Royal Bank. Vhara chikadhi chaukazvigadzirira chakanzi Royal Bank, bank teller, hakusisina Royal Bank. Ofisi yeUrevhi yakavharwa. Saka iyi maiki iri pano ndibatsirewo ndiani angaitawo asha pana mutidawo asha maasha ari kupi. Tiri kuda munhu anobvunza mubvunzo. Tiri kuda munhu anoita sei? Toda kuita question and answer. Handisi kuda ma-comments. Zvekuti ndikuparidza zvaunofarira here kuti hauzvifarire izvo unozonitaura kana tapedza. Tiri kuda ane mubvunzo. Kana uine mubvunzo, kana uine vhesi, ibva wauya wakabata vhesi yako. Aikona kuzoti pane vhesi iri mubhaibheri, kuti bhaibheri rikurambidzwa kuvhura. Ngatibva itatorivhura. Toiverenga tonzwa kuti zvauri kutaura ndizvo here. Asi ndokumbirawo kuti kana waakubvunza utaure zita rako. Zvinotibatsira izvozvo. Handiti? Ndonzi Matsongoni. Makadii baba Matsongoni? Tiripo makadiwo. Taura yenyu mubvunzo wenyu. Mubvunzo wangu uri pazvamaparidza nhasi zvaNicodemus. All right. John 3 chapter 3 verse 3. Yes. Verse 5. Because verse 3 panotaurwa ipo kuchinzi unless a man is born again he will never see the kingdom of God. Then verse 5 yozonzi unless a man is born of water and spirit, yes, he will never enter. Saka zvoreva here kuti vazhinji vedu kana taita born again atinoudzana panyika yokuti ndakamboenda kune mamwe masangano, I think Christ Embassy, vanoti kana iwe vangotanga kutaura newe, they just ask you one question, are you a born again brother? Iwe ukati nonza handingatauri newe. Saka apa according to verse 3 ndeyekuti yo kana usati waita born again you will never see. Saka pane difference here yekuti vazhinji tongogumira pakuona the kingdom of God sekutaurwa kwazviriitwa paverse 3, then vamwe vanozopfuura woenda paverse 5 manje vanonokwanisa kunoti kana vava born of water and spirit vaakuzoenda kupinda, because pane word rokuti see, then pa5 pane enter. Mazvita henyu mavhesi aya ari maviri anoreva zvinhu zvakafanana, but the difference is paverse 5 akanga akuelaborata kuti kuitwa born again kunorevei. Kana Jesu achitaura zvekuona, he is actually talking about partaking. Saka muchiona paanoparidza paya pa Matthew 13 vanhu varamba kutenda shoko rake, kuti vanhu vatadza kutenda. Anoti vane meso asi havaoni, vane nzeve asi havanzwi. Chaanenge achitaura kuti kuona ipapo, anenge asingatauri kuona kwemaziso aya, anenge achitaura nyaya yecomprehension. Saka 1 John 1:1 kuti zvatakanzwa nezvatakaona nezvatakatarira nezvatakabata. Paanenge nezvatakaona ari kutaura zvaaka-experiencer. Saka muchiona 2 Corinthians chapter 3 verse 18 inoti isu tinoti tichitarira nechiso chisina kufukidzwa tinoona kubwinya kwashe setiri pachione-one, tinoshandurwa tichifanana nemufananidzo iwoyo, tichibva pane kumwe kubwinya tichienda pane kumwe kubwinya. Saka mukashandisa word rekuti see ipapo rinoita sekunge maakutonomira pamira. Izvo mira riri kurawa ishoko raMwari. Tiri kuti kana tichitarisa shoko raMwari tinoona Kristu mumagwaro, tobva tashandurwa tofanana naKristu watiri kunzwisisa mumagwaro, tobva tabva pane imwe level yekubwinya
tichienda pane imwe level yekubwinya. Nicodemus auya achiita seanenge ane zvaakaona ati rabhi tinoziva kuti makabva kuna Mwari. Ndo zviri kunzi naJesu uri kunyepa Nikodhimu nekuti iwe hauna kuberekwa kutsva, hauna zvaungadai waona. Kuti ugoona unofanira kunge waberekwa kutsva. Saka Nikodhimu anobva abvunza nyaya yekuberekwa kutsva ndo yakusimplifyiwa ichinzi berekwa nemvura uberekwe nemweya kuti upinde muumambo hwaMwari. Saka kupinda muumambo hwaMwari nekuona umambo hwaMwari zvakafanana, chiri kungosiyana bedzi ilanguage yaari kushandisa kuti kana munhu achinge aona akugona kutaura zvinhu zviri accurate. But Nicodemus auya achiti ndine zvandaona. Jesu akati haugoni kuona kana usina kuberekwa kutsva. Mazvinzwisisa? Saka kana tichitaura zvekuitwa born again, haisi nyaya yekuti wakatendeuka here, inyaya yekuti wakaponeswa here. Kuponeswa kunzwa shoko raMwari ndo pazvinotangira. Unotangira pakuita sei? Shoko rinoti ani kana ani anodana kuzita rake achaponeswa. Robva rati vangatenda sei kuna uyo wavasina kunzwa? Vangadane sei kune uyo vasina kutenda? Vangatenda sei vasina kunzwa? Vanganzwe sei kana kusina aparidza? Vangaparidze sei kana kusina atumwa? Saka kana manzwa shoko raMwari munobva matenda. Kutenda, it's acceptance of what is your condition panguva yamanzwa shoko raMwari. Condition ndeyekuti ndiri mutadzi, handina kururama, ndinofanira kururamiswa nemwanakomana waMwari. Ndinotenda, ndinozvigamuchira uye ichokwadi kuti Kristu akafira zvitadzo zvangu, akamuka kubva kuvakafa, akakudzwa naMwari. Izvozvozvo hazviitwe nemunhu manje zvokuti mutende. Kunzwa shoko munorinzwa, asi kuritenda iye Jesu ndiye anopa grant yekuti uyu anotenda uyu atende. Ndokunge makanyorwa mubhuku yeupenyu. Kana musina hamutende, asi munenge mangonzwa henyu. Kana matenda maakuchita zvakaitwa nemuranda wakandasa. Iyo mvura iyo Filipi, chii chinonditadzisa kubhabhatidzwa? Filipi akati kana uchitenda nomwoyo wese ndinokunyika mvura. Muranda akabva ati ndinotenda kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Zvikanzi naFilipi ichokwadi unotenda, chimisa ngoro ndikubhabhatidza. Kana mabhabhatidzwa mogamuchidzwa mweya mutsvene. Anokupai mweya mutsvene ndiKristu, asi Kristu akarayira vashumiri vake kuti vanoisa ruoko pamusoro penyu. Mabhabhatidzwa mumvura mogamuchira mweya mutsvene. After magamuchira mweya mutsvene maakugona kuti ndakaponeswa, ndiri mwana waMwari. Kungouya bedzi muchinzwa soshoko muchienda hamusati maa mwana waMwari. Mafanana nemunhu anongowaya mabharaki emasoja, hazvikuitei musoja izvozvo. Neimdodzi muri musivilian ari mumabharaki kusvikira maponeswa. Ndakupindura here? Wangu mandipindura banda ndine second part kana chibhomizo. Funza here. Second part ndeye baptism yamataura. Kuti unozoziva sei kuti ndio correct baptism? Because handina kuziva zvangu kuti magwaro ndingasapota nepaki. Correct baptism inomezhwa nevhangeri ramunenge manzwa. Kana muri kuparidzwa heresi hamugone kunge makabhabhatidzwa the correct way. Nekuti kana munhu achibhabhatidzwa ari kubhabhatidzwa into the gospel. Saka correct baptism inomezhwa neshoko ramakatenda. Ndiro here kana kuti harisiriro? Haisi nyaya kungonyikwa mvura munongotuina zvenyu, muchingopota muchingotuina zvenyu, muchingotuina zvenyu kusvikira maona vhangeri chairo remwanakomana waMwari. Sezvakaita zvataona pa 19 dzamabasa kuti Pauro achisvika paEphesas anosvika vanhu vakabhabhatidzwa, but obvunza zvamweya mutsvene obva vati hatitomboziva kuti mweya mutsvene ndiani. Obva atoziva kuti baptism yavakapuwa haisiriyo, kuti baptism iri correct haisiye vanhu vasingazivi kuti mweya mutsvene ndiani. Saka vhangeri yamunenge maparidzirwa ndiyo inodetermina baptism yenyu kuti ndiyo here kana kuti haisi. Tiri kusangana nevanhu vanouya vachita tibhabhatidzei the correct way, todzokera kushrine kwedu. Tida kuuya kuzokorekta baptism yangu. Hakuzi kunzwisisa ikoko. Hakuzi kunzwisisa ikoko. Chamuri kukorekta haisi baptism, ivhangeri. Kana kwamuri kupinda kusina vhangeri hakuna chiriko muda kuitei. Saka chiri kufanira kuchengetedzwa panapa haisi mode kana method of baptism. Chinoda kuchengetedzwa igospel remwanakomana waMwari. Ndora munobhabhatidzwa kwariri. Kana izvezvi makabhabhatidzwa kuzaveja kunobviswa chegumi
kune cheya yaMwari kubhindura, kune maRevhi, makabhabhatidzwa kuna Satani, nekuti Mwari haape vanhu zvinhu zvakapusa kudaro. Saka hamugone kuuya muchiti toda kungobhabhatidzwa bedzasi kuti vanhu ndoda kungokorera, muda kutotendeuka. Hamusati maponeswa, nekuti chinoponesa vanhu ivhangeri yeMwanakomana. Ndo yacho yakatadzwa kunzwisiswa naGutiyo. Regai tidzwe mumwe mubvunzo. Makadini ndinonzi Terere Shepherd. Makadi mukoma Terere? Ndiri right. Bvunzai. Ndoda kubvunza kuti Jesu paakauya akataura kuti handina kuuya kuzoputsa murayiro. Akadaro. Pamirayiro yese kureva kuti ma10 commandments aya aitora kuti anofanira kuteedzerwa. So why are you saying that following the Sabbath is no longer necessary? Mune vhesi yamuri kukota yemunayo here? Ndichanyatsoziva kuti iri papi. No problem uri yaminayo iyoyo. But I know that is there in the Bible. Problem yaminayo ndeyekuti muri kukota vhesi yamusingazivi. Regai ndikuverengere vhesi yacho. Iri paMatthew chapter 5. Saka dambudziko iroro ratinaro rinokonzeresa kuti vanhu vaite masuppositions nekusanzwisisa kuti madynamics evhangeri akaita sei. Hallelujah. Matthew chapter 5 verse 17, think not that I am come to destroy the law or the prophets. I am not come to destroy, but to fulfill. For verily I say unto you, till heaven and earth pass, one jot or one tittle shall in no wise pass from the law till all be fulfilled. Ndiyo here vape Mike. Ndiyo here verse yamuri kutaura. Exactly. Right. Chamuri kuti mufanire kuti munzwisise ndechekuti ari kuti I did not come to destroy but to fulfill. Exactly. Kufufila kuita sei? Kusadzikisa. Mukati kufufila kuzadzikisa muri kungondipa another word rimwe mutauro. Mangoshandisa izwi reshona rekuti fulfill. Kuti mutsananguro kuti zvinorevei. You have given me a synonym and not a definition. I think aireva kuti akauya kuti murayiro ugone zvido zvemurayiro zvigoneseke nekuda kwekuti mweya mutsvene unenge wakurarama mumunhu, saka ndiwo unenge wakugonesa munhu kuti akwanise kuteedzera zvaidiwa nemurayiro. Alright. Ndakunzwai. Ende ndikutenda kuti mati ndinofunga kuti ine hazina kukutaurirai zvandinofunga, da kukuverengerai magwaro ndichikutsanangurira yekuti magwaro anoti kudii pamusoro pemurayiro wamukutaura. Ande paEphesians chapter 2 verse 11 changokuverengerai magwaro chete ndiwo achakupindurai. Murayiro pauri kunzi unoda kuzadziswa, zvinoreva kuti wakanga wakashota, wakanga wakundikana kuita objective yawakanga wapiwa. Saka Jesu ari kuuya kuzouzadzisa. Saka ndauda kuti ndikuratidze kuti wakazadziswa sei namagwaro. PaEfeso chapter 2 da kuti muzochengetawo mazwi iwaya. Kana mazosanganawo nemunhu anga achifunga zvamuri kufunga izvi, muzomupawo unzwisisawo. PaEfeso chapter 2 verse 11, naizvozvo rangarirai kuti kudii? kuti imi vahedheni munyama, Imi vahedheni munyama. mainzi vasina kudzingiswa, Yes. naivo vanonziwo kudzingiswa. Ndo chinhu chekutanga chandida kuti mubate, kuti Pauro anga ari mujudha werudzi rwaBhenjamini, ari kunyora tsamba kumahedheni ari paEfesus muAsia Minor, achiti imi rangarirai vahedheni kuti mainzi yokusadzingiswa neavo vane kudzingiswa kuri munyama kunoitwa nemaoko. Zvazvinoreva ndezvekuti imi neni hatina kumbobvira takapinda mumurayiro. Murayiro wanga wakapiwa Israeri ndiye anga akadzingiswa according to the law. Zvazvinoreva ndezvekuti Jesu paanga ari panyika inoyi, Pilato anga asina kudzingiswa, kwete nekuti akanga asingade kunamata. Murayiro uyu waIsraeri waisabvumidza muhedheni kuti aujoine. Yanga iri sungano yanga yakapiwa Israeri chete. Saka Jesu kuti aponese imi neni
aitofanira kugumisa murayiro unotirambidza isusu kuponeswa. Otanga testamendi nyowani inozobvumidzawo vaHeteni kuti vaponeswe. Kuti imi muti muri kupinda mumurayiro makafanana nemunhu ari kuti kumukadzi wake ndinyorere tsamba yekutiramba. Tikadzosa murayiro imi neni tinopinda mukategori yembwa nenguruve. Ndosaka muchiona Jesu kumukadzi weKenani akati uya ndidzinge madhimoni ari kunetsa mwanasikana wangu. Akati hazvina kufanira kupa chingwa chevana kumbwa. Nguva yaitedzerwa murayiro imi neni tainzi tiri imbwa. Ndokusaka ari kuti imi vaHedheni rangarirai kuti makanga muchinzi yokusadzingiswa naavo vane kudzingiswa kuri munyama kunoitwa namaoko. Yes, kuri munyama kunoitwa namaoko, kuti nenguva iyo makanga musina Kristu. Nenguva yekare makanga musina Kristu, muri vatorwa paushe hwavaIsraeri, makanga muri strangers by the commonwealth of Israel, muri vaeni pasungano dzechipikirwa, makanga muri vatorwa pasungano dzechipikirwa. Handi mazvinzwa, takanga tiri vatorwa kumurayiro waMozisi. Yes, musina tariro, takanga tisina tariro, musina Mwari panyika, takanga tisina Mwari namazuva aiteedzerwa murayiro. Asi zvino muna Kristu Jesu imi makanga muri kure kare, makaswededzwa muropa raKristu, makaswededzwa muropa raKristu, nokuti ndiye rugare rwedu. Christ is our peace. Chiteerera yapa, iye wakaita zvinhu zviviri, Kristu akaita vaJudha navaHedheni kuti chive chinhu kuti chimwe, ive chechimwe chete inonzi New Testament. akaputsa rusvingo rwapakati rwaiparadzanisa. Kuti vaite chinhu wane vaJudha navaHedheni akaita sei? Akaputsa rusvingo rwapakati rwaiparadzanisa. Hatisi kuda kugesa kuti rusvingo urwu regai Bhaibheri ritsanangure rega kuti rusvingo rwakaputswa nderwupi. Yes, rusvingo nderwupi? Zvaakaparadza munyama yake, akaparadza munyama yake chi? kuvengana. Kuvengana ikoko ndekupi? Iwo murayiro wezvakarayirwa pazvirevo. Akaparadza murayiro munyama yake paKalvari kuti agogadzira chechi imwe chete inenge ine maJudha navaHedheni, nekuti murayiro wanga usingabvumidza vaJudha kuti vanamate navaHedheni. Saka mukaverenga Mabasa 10, Peter anotosvika kumba kwaCornelius achitoparidza vasina kugumana. Akatozoti aona mweya mutsvene wapinda kumhuri yaCornelius. Ndopa akati kana Mwari agona kupa vakomana ava mweya mutsvene, tisu vanani kuramba kuvabhabhatidza? Kuzobatwa kwaCornelius naPeter, hunge Cornelius atogamuchira mweya mutsvene. NdaPeter akanga achine chiJudha chekuti vaHedheni vakasviba hatigone kugumana navo. VaJudha vanga vasingamhoresani maoko navaHedheni. VaJudha vanga vasinganwe mvura patsimwe rimwe chete navaHedheni. VaJudha vanga vasingavigwe pasimetri imwe chete navaHedheni nekuda kwemurayiro. Saka Pauro ari kutoti murayiro wanga uri enmity pakati pevaJudha navaHedheni. Ndosaka Dhavhidhi anoti, who is this uncircumcised Philistine? State yanga ina Goliath pachapter 17 yaSamueri okutanga ndo yamanga muinayo imimi neni. Tanga tiri vaya vekusadzingiswa, tanga takang'ora, tanga tiri nguruve. Saka Jesu aitofanira kuputsa murayiro. But as he was breaking down or pulling down the mid wall of partition, he also fulfilled the law. Sezvaakanga areva paMatthew 5 kuti handisi kudestroya murayiro asi ndoda kuuzadzisa. Akauzadzisa sei? Nekuti kuOld Testament Leviticus 16 inoti kana munhu achida kuregererwa zvivi nezuva reDay of Atonement, ngavatore mbudzi voibaya, votora ropa rayo, vopinda nayo munzvimbo tsvene-tsvene kuti varegererwe zvitadzo zvavo. Mutumbi wemhuka iyoyo wobva waenda kunopiswa kunze kweguta. Saka Jesu achiroverwa, aroverwa kunze kweguta reJerusarema. Saka ndiye abva azadzisa murayiro we-the sin offering yakanga yatadza kuregerera zvitadzo zvevanhu. Ropa remhuka harina kugona kuti vatadzi varegererwe. Saka murayiro waiti munhu akatadza anotora mhuka oenda nayo kuna muprista. But shoko riri kuti zvivi zvevanhu hazviregererwe neropa remakwai. Saka kuzadzisa kwaJesu murayiro kubvisa gwai opinda iye panzvimbo yegwai. Saka Johani achimuona noti tarirai gwayana rinobvisa chivi chenyika. Saka ndiye ari kuzadzisa murayiro kuti panodiwa munhu anofira vatadzi. Zvakanga zvichitiraya kuitwa nevanhu vari mumurayiro asi murayiro uchikundikana.
saka ndaakukupai mavhesi mamwe maviri nekuda kwenguva. Handiti ndokupa ipi ndakutsvagirai yakanaka. Romans chapter 3 verse 19 amasvika pa20 yacho. Mobva ipapo tobva kuHebrews 7 ikoko tobva tinoipedzera. Ayo mukapedza Romans 3 moenda pa10 futi. Yes, Romans chapter 3 verse 19 and 20 inoti kudii? Zvino tinoziva kuti zvose zvinorehwa nomurayiro. We know that all the things whatsoever the law said, it said to them that are under the law, that every mouth should be stopped and everyone may become guilty before God. Unozvitaura kuna vose vari pasi pomurayiro. Tsokorodzai. Zvino tinoziva kuti zvose zvinorehwa nomurayiro. Teerai baba. Mukunzwera? Ngatiti makabata murayiro izvezvi munotori nawo kuti munewo muri kufunga kuti muteedzera. Da kuti muone state yamunenge muri kana makabata murayiro. Tsokorodzai. Zvino tinoziva kuti zvose zvinorehwa nomurayiro. Zvese zvinorehwa nemurayiro. Unozvitaura kuna vose vari pasi pomurayiro. Unotaurira vanhu vari pasi pemurayiro. Kana vabata murayiro vanoita sei? Kuti miromo yose idzivirwe. Munhu wese anenge abata murayiro anobva avharwa muromo. Nenyika yose ive nemhosva pamberi paMwari. Wobva wasara uine mhosva pamberi paMwari. Ukabata murayiro ndo chaunosara nacho. Unosara uine mhosva pamberi paMwari. Ndo state yaunenge uinayo. Awa dzokorodzai. Zvino tinoziva kuti zvose zvinorehwa nomurayiro. Unozvitaura kuna vose vari pasi pomurayiro. Yes. Kuti miromo yose idzivirwe. Muromo yose ivharwe. Nenyika yose ive nemhosva pamberi paMwari. Ukangobata murayiro bedzi matone mhosva pamberi paMwari. Verse 20. Nokuti hakuna nyama ingaruramiswa pamberi pake namabasa omurayiro. Hakuna nyama inoruramiswa nemabasa emurayiro. Romans chapter 10 verse 1 to 4. Hama dzangu kuda kwemoyo wangu. Hama dzangu kuda kwemoyo wangu. Nekukumbira kwangu pamusoro paIsraeri. Nokukumbira kwangu pamusoro paIsraeri. Ndiko kuti dai vaponeswa. Ndiko kuti vaponeswe. Nekuti ndinovapupurira. Nokuti ndinovapupurira. Kuti vanoshingaira. Kuti vanoshingairira. Asi havaiti nekuziva. Asi havaiti nokuziva. Nekuti zvavakanga vasingazive kururama kwaMwari. Nokuti zvavakanga vasingazive kururama kwaMwari. Vakatsvaka kumisa kururama kwavo vamene. Vakatsvaka kumisa kururama kwavo vamene. Vakasazviisa pasi pekururama kwaMwari. Vakasazviisa pasi pekururama kwaMwari. Nekuti Kristu ndiye magumo emurayiro. Nokuti Kristu ndiye mugumo womurayiro. Mazvinzwa? But vhesi inondityiza kuti Pauro ari kuti ndiri kukumbira kuti dai Israeri yaponeswa. Iyo vakaunganidzana musinagogi. Hamuna kunyatsoinzwa vhesi idzokorodzei. Ari kukumbirira vanhu vari mu the most beautiful church under the sun dai vaponeswa. Itakidzei? Hama dzangu, kuda kwomoyo wangu nokukumbira kwangu kuna Mwari pamusoro paIsraeri. Ndiko kuti vaponeswe. Dai vaponeswa. Dai Rabbi Sheikh Mohammed vatendeuka voponeswa. Indava uri kuti dai vaponeswa imi. Nokuti ndinovapupurira kuti vanoshingairira Mwari. Vari kushingaira vachiita zvemurayiro. Asi havaiti nokuziva. Asi havana kuziva kwavainako. Nokuti zvavakanga vasingazivi kururama kwaMwari. Havana kuziva righteousness inopiwa vanhu naMwari iri muna Kristu. Vakatsvaka kumisa kururama kwavo vari vamene. kutsvaga kuda kumisa righteousness nemabasa emurayiro. Vakazviisa pasi pekururama kwaMwari. Vakasazviisa pasi pekururama kwaMwari. Nokuti Kristu ndiye mugumo womurayiro. Alright, imboende paGalatians 5:1 to 4. Awanda mavhesi acho. Tinozviita izvo zvokuti usimbe pakuziva doctrinal position yemagwaro. Yes. Kristu wakatisunungura kuti tive vakasununguka. Kristu akatisunungura kuti tive vakasununguka, naizvo mirai nesimba. Naizvozvo mirai nesimba. Murege kusungwa zvakare nejoko reuranda. Murege kusungwazve nejoko reuranda. Tarirai ini Pauro ndinoti kwamuri. Tarirai ini Pauro ndinoti kwamuri kuti kana muchidzingiswa, kana mukabvisa chegumi, Kristu haakubatsiri chinhu. hamuchagona kuona upenyu husingaperi.
ndinopupurira mumwe nemumwe unodzingiswa, ndinopupurira mumwe nemumwe anoita zvesabata kuti iye une ngava rokuti aite murayiro wose. ane chikwereti chekutedzera 613 laws. Makaparadzaniswa naKristu. You are separated from Christ. Iyemi munoda kururamiswa nomurayiro. Mabudiswa panyasha. Mabudiswa panyasha. Magwaro. Ngativerengere kupedzesera. Hebrews chapter 7 verse 11 and 12 kusvika pa 15. Kati kwedhedha kusvika kwa18 yakanaka. Naizvozvo kana kukwaniswa kwaivapo nenzira yeuprista hwaLevhi, dai uprista hwaLevhi hwakagona kururamisa vatadzi, kuti vanhu vakapiwa murayiro nokuda kwawo. Matadza kuverenga, tangidzai. Naizvozvo kana kukwaniswa kwaivapo nenzira yeuprista hwaLevhi, nekuti vanhu vakapiwa murayiro nekuda kwawo. nokuti vanhu vakapiwa murayiro nokuda kwawo. Saka aiparidza murayiro ndiLevhi, dzokorodzai. Naizvozvo kana kukwaniswa kwaivapo nenzira yeuprista hwaLevhi, Levitical priesthood dai yakagona kururamisa vatadzi, nokuti vanhu vakapiwa murayiro nokuda kwawo. nekuti aive nemvumo yekuparidza murayiro ndiLevhi chete. Levhi ndiye anga ine express authority yekupinza vanhu sabata, kwete vakadzi vekusavadhi vakapfeka masiketi egreen, kwete. Levhi ndiye anga ine mvumo. For if perfection was by the Levitical priesthood, for under it the people received the law. And a briefcase yakatakura murayiro ndiLevhi. Hakuna mumwe munhu anobvumidza kuparidza murayiro kana asina kukama naLevhi. Tangidzai. Naizvozvo kana kukwaniswa kwaivapo nenzira yeuprista hwaLevhi, Yes. nokuti vanhu vakapiwa murayiro nokuda kwawo. Ko mumwe muprista aizomuka sei? Ko mumwe muprista waifanira kuzomuka seiko? Asinganzi une rudzi naAroni. Unonzi Une rudzi naMelkizedeki. Melkizedeki. Asinganzi ane rudzi naAroni. Asinganzi uno rudzi naAroni. Verse 12. Nokuti kana uprista uchishandurwa, Kana Levhi achidzingwa basa, nomurayiro unofanira kuti ushandurwewo. murayiro unobviswawo. Ona tichijamba endai paverse 18. Nokuti murayiro wokutanga unokoneswa nokuda kwohutera hwawo, uye nokuti hauna maturo. Ungaikakaniwe vhesi iyi. Murayiro wakaita sei zvawo? Ndozvakaita murayiro baba hauna maturo. Wakanga wauya kuzoprofita kuuya kwaKristu. Saka Kristu zvaari kuuya, ari kuuya oskozadzisa basa rese ranga rakaprofitwa kumurayiro. Kana apedza kupedza basa paCalvary, obva atanga church inonzi New Testament order, inobva yaita mirayiro minyowani. Saka anouya netestamendi yake, obva auya nemirayiro yake. Saka tati mirayiro yemuNew Testament, murayiro wokutenda, nemurayiro werudo, nemurayiro wenyasha. Handitika? Right. I think ndakupindurai. Ndakupinduraika. Imi mamugu hamuna kana one murayiro wamunotedzera. Mapfekere enyu iwaya. Tikadzosa murayiro tofana tokudhidha 40 shamu dzekupfeka black nebrown nered. Achibvumidzwe nemurayiro. I just want to ask. Yes. Just Paul Taroti. Kana ndichinga ndagamuchira Kristu. Yes. Handichazi inini ndiri kurarama. Yes. But mweya mutsvene ndiwo uri kundigonesa ndi. Yes. Saka kana mweya mutsvene ari kuti ndiJesu anorarama mandiri. Kana mweya mutsvene uchindiita kuti ndisachiwe, ndisaponde, ndisachiwe, handiti. These are part of the 10 commandments. Unofanira kundigonesa futi kuti ndichengete Sabata. Hamuchengeti Sabata. Sabata harina kupiwa kuvahedheni. Imi muri kuuya nedoctrine iri kupesana nezvatiri kuverenga magwaro ataverenga. Pauro wamuri kutaura imimika aitove muJudha achitotedzera murayiro. Wamuri kutaura iwoyo ndiye ari kutotaura kuti murayiro wakaita sei wakapera, zvekuti handizive kuti kana dai ndirini Pauro izvezvi mukadai here mukuita zvamutaura izvi. Kozi ndakuverengerei matsamba aPauro ka akanga ari kumurayiro akabvako, ari kuti imi mamusimo mumurayiro maitoitwa vavengi vaMwari nemurayiro.
kuti mugone kuponeswa murayiro waifanira kutoparadzwa paKalvari. Kotanga testamendi isina murayiro yamunogona kuitwa one church but muchiti vamwe vaJudha vamwe vaGiriki. Saka hamugonemi kuti ndinotedzera murayiro ndichibata sabata. Sabata haribati kuende kuungana musi weSaturday. Rine ma-instruments aro. Rege ndimbobvunza munobata sabata here? Awa munofanira kuve neposition iri solid. Munofanira kuti ehe kana kuti kwete. Kana kuti rege ndichinje mabvunziro. Kuchechi kwenyu munoita zvesabata here? Exactly. Tosaka muri kubvunzaka. Muri kunyeperwa kuchechi kwenyu kuti muri kubatiswa nani? Anokupinza isabata ndiani? Aiwa anokuitisa isabata ndiani? Mtemo waMwari ndono anenge mune michita sei pasabata? Iwo anenge achiti as it is part of the 10 Commandments. This he was God who was speaking to people. So if all these 9 commandments are also important, why are we neglecting the Sabbath? Hapana kana wani murayiro watiri kuteedzera pama 10 Commandments. Like chirege ndikuverengerei magwaro anokuprova kuti ima hamusi kubata sabata. Ndotanga ndakuratidzai kuti kungoungana henyu Saturday kwamune mangoita. Sabata hamuna kumbobvira makaribata. Munhu atokuitisai sabata andori munyengera akatokonfyuzikawo. Saka ndida kukupai magwaro kana mazoenda kwaari munomubvunzawo. Ndikutadzai hama dzangu. Ndida kukuratidzai kuti sabata rinobatwa sei mazuva arakabatwa naIsraeri. Numbers 28 verse 8. Kana mukanga manditaurira kuti muri kuita zvakanyorwa ipapo chokwadi muri kubata sabata. Kana musikaite zvakanyorwa pabhuku iyoyi itosiyanai nazvo. Verengai tinzwe. Asi nomusi weSabata. Tsokorodzai. Asi nomusi weSabata. Tsokorodzai. Asi nomusi weSabata. Uri pachena kauya nditi? Musi weSabata kauya. Chii chinoitika? Munofanira kuuya namakwayana namakondobwe maviri egore rimwe asina kuremara. Verengai tinzwe. Asi nomusi weSabata munofanira kuuya namakwayana amagondobwe maviri egore rimwe asina kuremara. Yes. Nezvegumi zviviri zveefa yeupfu hwakatsetseka. 3 kgs of fine flour. Chive chipiriso choupfu hwakakanyiwa namafuta nechipiriso chacho chinodururwa. Ndicho chipiriso chinopiswa cheSabata rimwe nerimwe kunze kwechipiriso chinopiswa nguva dzose. Ndicho chipiriso chinopiswa cheSabata ripi? Mazvinzwa baba? Hapana kunzi rimwe racho rimwe munosiya. 2 makwai maru echirume anofanira kunge aine birth certificate. Nekuti mukauya nene 6 months munoorwa nemaperembudzi. Rofanira kunge riri 1 year old ari maviri munhu wese. Zvanzi munofanira kuuya. Saka taverenga Hebrews 7 ikati vanhu vakapuhwa murayiro nekuda kweuprista hwaLevhi. Saka ndachikubvunzai kuti munopinzwa sabata nani? Nekuti kana pasina Levhi hapana sabata. Makwai ari kurehwaya munoenda nawo patemberi motambidzani. Levhi ndiye anoapisa musanctuary. Chimwe chinenge chiri chipiriso chekuyananisira, chimwe chiri chipiriso chinopiswa sabata rega rega. Upfu hunoda kugadzirwa chipiriso chakakanyiwa namafuta. Inenge iri oblation offering yesabata rega rega. Umwe wacho uri pa verse 15 ya Exodus 31. Murayiro futi weSabata. Exodus 31 verse 15, Exodus 35 verse 2. Kana musingateedzere izvi hamusi kubata sabata. Pasabata hapaverengwe Bhaibheri, panoverengwa murayiro nemuRevhi akapfeka ephod. Verengai chinzwe.
Zvino Ishe wakataura naMozisi akati, Ishe akataura naMozisi akati kuti taura navana vaIsraeri taura navana vaIsraeri kuti zvirokwazvo munofanira kuchengeta masabata angu, chengetai masabata angu, nokuti chiratidzo pakati pangu nemi. chiratidzo, mazvinzwawo, chiratidzo. Haururamiswi nesabata. Mwari aitobuda pachino kuti chiratidzo, chinoti chaifanira kuzobvunzwa kuti chiratidzo chei, kuchauya chai chai achakuzorodzai, sabata ari kuzorodzei. Yes, Nokuti chiratidzo pakati pangu nemi kusvikira kumarudzi enyu ose, kumarudzi aIsraeri kwete ekuZimbabwe. Yes, muzive kuti ndini Ishe unokutsaurai. yes, Naizvozvo chengetai sabata, chengetai sabata. nokuti idzvene kwamuri. Sabata idzvene kwamuri. Ani nani unorizvidza ngaaurawe. Saka kana muchibata sabata imimi, munofanira kutaridza makuva evanhu vamakatema nematombo vachikorawo sabata kuchechi kwenyu. Kana musina munhu wamataka namabwe achinzi abata achikora sabata, muri kunyepa kuti munobata sabata. Sabata kana richibatwa mushe mushe, tinofanira kuona vanhu vakarityora mukavataka namabwe vakafa. Asi ndakuda kuverenga vhesi yekupedzesera inotsanangura kuti sei izvezvi muchifunga kuti mukubata sabata. 2 Corinthians chapter 3 verse 7. Tangere pa 6. Sei muchifunga kuti muri kubata sabata. Murevha hamuna, temberi hapana, makwaya hamuna, kunze kwegedhi kunotongerwa vanhu vanenge vachikora sabata hamuna. Upfu hwacho hwakatsetseka hamuna. Mabirth certificate emakwai hamazive. Chii chinosaka mufunge kuti muri kubata sabata. VaKorinde vechipiri chapter 3 tangirei pavhesi ya 6. Iye wakatikwanisa, Kristu wakatikwanisa kuti tive vashumiri vesungano itsva, tiri vashumiri veNew Testament, isati iri yezvakanyorwa, isati iri yeOld Testament yakanyorwa ma10 commandments pamahwendefa emabwe, asi yomweya. tiri vashumiri vesungano yemweya. Nokuti zvakanyorwa zvinouraya, Sabata rinouraya. Yes, asi mweya unopa upenyu. mweya unopa upenyu. Zvino kana kushumira kwakauyisa rufu, Kushumira kwakawisa rufu yeOld Testament. kwakanga kwakatemwa namaratere pamabwe. Vapei Mike. Chakatemerwa pamaretere pamabwe chii? Aiwa musavadairire. Chakanyorwa chakaitwa engraved pamatables of stone chii? Mitemo Inonzi chii? must be the 10 commandments. Ma10 commandments handiti? Chii vapai Mike vaverenge verse 7. Ndo ama muchidanga imimi. Ndo ari kutsanangurwa naPauro aya. Akanyorwa pamaretere pamabwe. Yes, tangidza verse 7. Zvino kana kushumira kwakauyisa rufu, Kushumira kwakauyisa rufu. kwakanga kwakatemwa namaratere pamabwe. Mazvinzwa? Saka imi muri kuti mukutedzera zvakanyorwa pamaretere pamabwe. Izvo zvichinzi zvakauyisa rufu. Ko mukuenderei kunofa? Ma10 commandments akanyorwa pamaretere pamabwe. Ari kunzi akaunza chii? Yes. Kwakauya nokubwinya. Asi kwaibwinya zvako, asi kwakaunza rufu kuchibwinya. Kwakanga kwakadaro kuti vana vaIsraeri vakakoniwa kutarisisa chiso chaMozisi, Aiburuka muMount Sinai kamusi waakapfekedzwa keteni achipenya. Yes. nokuda kwokubwinya kwechiso chake. Mozisi aibwinya vadikani. Asanga akatakura matombo ari kuda kuuraya vanhu. Yes. Kwakanga kuchipfuura hako. Kubwinya ikoko kwaipfuura hako. Ko kushumira kwomweya hakungavi nokubwinya kukuru here? Yes. Nokuti kana kushumira kwakauyisa kutongeswa, Kwakanga kuchibwinya. kwakanga kuno kubwinya. Zvikuru sei kushumira kwakaunza rugare. Yes.
zvikuru sei kushumira kwakawisa kururama Yes. kuchakunda pakubwinya, Yes. nokuti naicho chakabwinyiswa. Anga achibwinya apa ndiani? Chinzwa zvaakuitwa naPaulo. Zvikanzi naicho chakabwinyiswa. Yes. Hachina kubwinyiswa. Hachina kubwinyiswa. Kana pachinhu ichi tichifananidza nokubwinya kunokunda. Yes. Nokuti kana icho chinopfuura chaiva nokubwinya. Old Testament yaipfuura asi yaibwinya. Yes. Zvikuru sei icho chinogara ndicho chiri pakubwinya. Yes. Naizvozvo zvatine tariro yakadai tinotaura tisingatye, tinotaura tisingatyi napaduku, tisingaite saMozisi. tisingaite saMozisi. Mozisi akaita sei? Waiisa chifukidziro pachiso chake Akaisa keteni kumeso kuti vana vaIsraeri varege kutarisisa kuguma kwezvinopfuura. Mazvinzwa here mukoma? Chakasaka Mozisi apfeke keteni aida kuti vanhu vasaone expiry date yemurayiro. Hauri kufunda vagwara rizvi? Yes. Pfuurai mberi, hatisatapedza. Ndati tiri kuverengera vhesi iyi kuti tigone kuona chikonzero sei ivo vachifunga kuti chii vari kubata sabata. Asati asvika pavhesi yacho. Yes. Asi ndangariro dzavo dzakakokomara. Ndangariro dzavo dzakakokomara. Nokuti kusvikira zuva ranhasi, kusvikira nhasi manheru ano, kana sungano yakare ichirawa, kana Old Testament ichiverengwa, chifukidziro icho chiripo, vane keteni. Vasingaratidzi kuti muna Kristu zvinopfuura. Havaone kuti tikapinda muna Kristu murayiro unopfuura. Saka mune keteni izvezvi. Ndori kuita kuti musafuke, kuti musaone kuti tikapinda muna Kristu. Pfuurirai mberi. Asi kusvikira nhasi manheru ano, kana Mozisi achirawa, kana Exodus ichiverengwa, chifukidziro icho chiripo pamwoyo yavo, vane keteni pamwoyo yavo. Zvino kana munhu achitendeukira kuna She, kana munhu achiuya kuna Jesu, chifukidziro chinobviswa, keteni rinobviswa. Romans chapter 7, tangire paverse 1. Hamuzivi here hama dzangu? Hamuzivi here hama dzangu? Nokuti ndinotaura navanhu vanoziva murayiro. Ndiri kutaura nevanhu vanoziva murayiro. Chinzwa ika. Hatiri nyaya murayiro ndiri kutaura. Amen. Ndiri kutaura nevanhu vanoziva murayiro. Kuti kudii? Kuti murayiro unobata munhu nguva yose yeupenyu hwake. Nguva yose yeupenyu hwake murayiro unobata munhu. Nokuti mukadzi uno murume, zvikanzi kana mukadzi ari pamurume wake, wakasungwa nomurayiro kumurume wake, anochengeteka achiteedzera murayiro yemurume wake, iye achiri mupenyu, ndokunge murume wacho akapa murayiro achiri mupenyu. Asi kana murume afa, yes, wasunungurwa pamurayiro womurume, wasunungurwa pamurayiro womurume wake. Pfuurirai mberi. Naizvozvo zvino, kana akawanikwa nomumwe murume, akaroorwa nemumwe murume wake achiri mupenyu, achanzi chifeve. Murume wake achiri mupenyu uchanzi chifeve. Asi kana murume wake afa asununguka hake, haanganzi chifeve kunyange akaroorwa nemumwe murume. Asi kana murume wake afa wasununguka pamurayiro, zvino haazi chifeve kunyange akawanikwa nomumwe murume. Zvino hama dzangu, saka hama dzangu, nemiwo makaitwa vakafa kumurayiro nomuviri waKristu, kuti muwe mumwe, iye wakamutswa pavakafa, kuti tiberekere Mwari zvibereko. Mainzwa vhesi yacho. Murayiro unobata munhu mazuva ese upenyu hwake. Nekuti mukadzi kana ari pamurume anofanira kuteedzera murayiro wemurume wake, ndokunge murume wacho ari mupenyu. Saka imimi hama dzangu makafirwa nemurayiro mumuviri waKristu kuti muroorwe nemumwe, iye akamuka kubva kuvakafa. Saka murayiro murume weOld Testament, haasi murume weNew Testament. Akashaya murume iyeye, saka vaJudha vainzi chiroorwai naKristu, nekuti murume wenyu akashaya. Ndokusaka zvanzi Ephesians akaparadza
kuvengana mumuviri wake, akatora murayiro akanodhistroya paKalvari, akazotumana Peter uchivataurira kuti ndiri kuvadawo. Zviya zvakaitwa naDhavhidhi akanzi kwafa Nabhao, zvikanzi chinditorerei Abhigail kana Nabhari afa ndimuroore, taurire kuti kana murume wako afa uya kuno. Haana kuroorwa here Abhigail naDhavhidhi? Saka munoti zvaiparidzei? Murayiro ka waifanira kuparadzwa. Jesu oudhistroya munyama yake. Saka vaKorose inoti kudii? Chapter 2 verse 13. Nemi imi makanga makafa pakudarika kwenyu, Makanga makafa pakudarika kwenyu, napakudzingiswa kwenyama yenyu, napakudzingiswa kwenyama yenyu. wakakupai upenyu pamwe chete naye, Wakakupai upenyu pamwe chete naye, akatikanganwira kudarika kwedu kwose, akatikanganwira kudarika kwedu kwose. akadzima rugwaro rwakanga ruchirwa nesu pazvirevo zvarwo, Iro remurayiro iri, akadzima rugwaro rwairwa nesu pazvirevo zvarwo. ruchipesana nesu, akarubvisa irwo Akariisa kupi? akarurovera pamuchinjikwa, Akariroverera pamuchinjikwa. Gwaro iroro chii chaakazoita? akaparadza vabati namasimba, Akavakunda marwuri avakaburitsa pachena. akavabudisa pachena, akavakunda mauri. Saka toita sei? Naizvozvo munhu ngaarege kuvapo Achaita sei? unokutongai pazvokudya Achakuti musadye mhuka dzisina mahonda akaparadzana, kana pazvokunwa musanwe mazambiringa akarara, kana nokuda kwomusi womutambo muri kuegera nei kuenda kupaseka, kana pakugara kwomwedzi sei musina kuuya pamutambo wokugara kwemwedzi kana pasabata. kana pasabata? Izvi mumvuri wezvichauya, Wanga uri mumvuri wezvaizouya. asi muviri ndowaKristu. Aizouya ndiKristu. Iyi yapera yandidi. Ngatiomberei Jesu maoko. Mumvuri sabata. Wanga uri mumvuri wezvaizouya. Kunzai. I want to thank you for rightly and explicitly dividing the words of truth. All right. However, I want to ask a question based on 1 Corinthians chapter 13, 1 Corinthians chapter 13. verse 9 and 10. For we know in part and we prophesy in part. Yes. But when that which is perfect is come, then that which is in part shall be done away. Yes. My question is based on some of the teachings that you have presented here. Which line do you draw between knowing in part? For example, you were mentioning names of preachers, Yes. and usually you'll be discarding them as ministers of the devil concerning certain areas which they would not have handled in the way that you understand the scriptures. Okay. For example, there is a day you mentioned that you started ministering about 3 years ago. Ndakunzwa zvakanaka. Kushumira panapa patakamira panapa gore rine ndereki 4. Kwete kuti kushumira in my life. Maybe makandinzwa last year ndichitaura kumira pagomba para. But it's not a problem. You can go ahead. Okay. So my question is there such a thing as a progressive revelation? No. When we talk about progressive revelation, what is progressing here? Is the revelation progressing, or the minister is progressing in his understanding of the revelation? Maybe both. Azvito. Revelation are progressing. The Bible says Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Vangeli ya Jesu haidevelope
sezvinoita technology. Standard evhangeri imwe chete, asi mushumiri anokura pakunzwisisa shoko raMwari. Okay, I thank God you accept that ministers can grow. Yes. Why is it then, when a minister is not yet grown in a certain area, you condemn them that these are not ministers of Christ? Okay. All right. Regai ndikupei the difference between kukura nekuparidza heresi. Munhu ari kukura, munhu anoti akavhura bhaibheri anoverenga mascriptures, oona kuti mascriptures aya handisati ndakuanzwisisa. Haaparidze mascriptures iwana, anoparidza aanonzwisisa. Heresi manje kutora zvausinganzwisise zvezvo wobva wazviparidza, haisi progress iyoyo. Because imimi zvamuri kutaura muri kutarisa zvingaitike kunyika, kuti munhu anoweka metsa achiitadza kusvikira akuigona, achingoramba achingotsvaga mabhuku manyowani. But mukada kutarisa vhangeri from a doctrinal position yekuti why are we preaching, tikuparidzira vanhu kuti kana vabva panyika ino vawana upenyu usingaperi. Imimi zvenyu muchiri kuprogressa sezvamataura. Vanhu vakamira panapa, mumwe ari kutonofamba ngwana chaiyo, maita madhamutanana enyu muchiprogressa, momuparidzira henhema onofa. Imozosara after 5 years mozoziva kuti zviya zvazvirongo zvazvo, uye akachererwa anodzoka here, mozomupa macorrections. Muri kudzidzira kuparidza, mukuparidza zvamusinganzwisise, mukutaura nhema, ndamuchiri kukura, asi wamuri kuparidzira ari kufa gore iroro ramuchiri kudzidzira iroro. Kana maakuzoziva chokwadi muchamuita sei? Munomudzosa here muti shamwari pepe pandaitora chegumi pepe ndairasika. Pane vanhu vaviri mukoma, pane munhu akatumwa asi ane chinhu chaari kutadza kunzwisisa, sezvanga zvakaita Apollo. Akanga asinganzwisise baptism yemuNew Testament. Paakasvikirwa achiparidza zvisiri izvo, haana kusiyiwa achiprogressa, akamiswa kuparidza. Rega iverengwe vhesi yacho. dzamabasa. Zvino mujudha wainzi Apollo, Mujudha akaberekerwa paAlexandria, worudzi rwapaAlexandria, anga aine simba pamagwaro, murume anga akadzidza zvikuru. murume wakanga akadzidza zvikuru. Yes. Wakasvika Efeso, Ndokubva asvika Efeso, Pastor Apollo, wakanga aine simba pamagwaro, mighty in the scriptures, uyo wakanga akadzidziswa nzira yaShe, fervent in the spirit, akashingaira nomweya, akapinda musinagoge, achitaura nokunyatsodzidzisa zvaJesu, achiziva rubhabhatidzo rwaJohani bedzi. mabva maona manyorero aruka, abva ataura pagrey area yaApollo, problem yake pabaptism apa. Yes. Iye akatanga kutaura musinagoge asingatyi, Boldly declaring the word in error. Yes. Zvino Priscilla naAquila vakati vamunzwa, Tokubva vanoziva magwaro vasvika, iye achiprogressa ari kumberi kwevanhu. vakamutora, Tokubva vamutora, vakanyatsomududzira nzira yaMwari. havana kumusiya achipedzesa, havana kuti tozotaura naye apedza, munhu mukuru. Vakatonoti pamusoro ivari musinagoge tichambotora pasta Apollo, uya kunoku. Zvii zvauri kutaura izvi? Vangeri baba, it's a life and a death situation. It's a golden opportunity yekuti munhu one anogona kupfuura nepanapa achienda kuinyanga, unopinda muMozambique, haachatowanikwi zvachose kudzoka pana first panapa. Tobva tamusiya achienda anzwa madokororo anga achitaurwa naana shava panapa. Tinofanira kutomeka sure kuti anoenda atoona correction yacho. Ndataura boka revanhu vakatumwa asi vane weakness pakuparidza kwavo. Kana uchinge uchitoziva kuti ndiri kudzidzira, ukanzwa shoko richiparidzwa, kunyange ukatonzi uri kurasika sezvakaitwa Apollo naPriscilla, haukakavari, unotokorekta.
ndashoko roti mwana anodiwa nababa vanomurova. Mwana anodiwa nababa ndasei ngaiverengwe vhesi yake 12:7 dzavaHebheru tione kuti mwana anodiwa anoitwa sei. Unotodhidwa uchidiwa kudaro wotokorekta mistake yako ipapo. Yes, sunga henyu mwoyo kuti murangwe. Alright, tangire paverse 5. uye makakanganwa kwazvo. Kurayira kunotaura kwamuri sokuvanakomana kuchiti. Kurayira kunoti kudii? Mwanakomana wangu, usazvidza kuranga kwashe. Usazvidza kuranga kwaMwari. Usapera mwoyo kana uchirayirwa naye. Ukaona Mwari achitokurayira usaora mwoyo. Nokuti waanoda Ishe unomuranga. Kana Mwari achikuda anokuranga. Unorova zvikuru mwanakomana mumwe nomumwe waanogamuchira. Kana uchigamuchirwa unodhindwa stereki. Pauro akati anorova zvikuru. Kana wakudhindwa unoita sei? Tsunga henyu mwoyo kuti murangwe. Zvikanzi kana muchidhindwa rumbai mazino. Mwari unobata nemi savanakomana. Uchidhindwa chete. Hanzi naPauro inoisei? Haana kuti bonga. Hanzi kana wakutorohwa naMwari tsunga moyo unodiwa. Yes. Nokuti mwanakomana ndeupi usingarangwi nababa? Ndiani mwanakomana asingarangwi naMwari? Nokuti kana musingarangwe sezvinoitirwa vana vese, muri vana voupombwe, muri mabastards, hamusi vanakomana chaivo, hamusi vana chaivo vepamba. Ngatichiendei kuGalatians chapter 2 tinoona kutsiurwa kwaPeter pamberi pevanhu. Ndozvavari kuramba vari kuti imi munodzoka moti ningi haasi munhu waMwari mamazvitira pamberi pevanhu, but munhu anenge achiprogresa. Kuona nyaya. Galatians chapter 2 verse 11. Zvino Sifasi wakati asvika Antiokia. Anonzi Sifasi ndiani? Peter nditinozviziva tese. Tangidzai. Zvino Sifasi wakati asvika Antiokia. Sifasi asvika paAntioki Pauro aripo. Ndakamudzivisa pachena. Nokuti wakanga aine mhosva. Akanga aine mhosva Peter. Anga aita sei? Nokuti vamwe vakanga vabva kuna Jakobho, vamwe vakanga vabva kuna James, vasati vasvika. Iye waidya navaHedheni, aitodya mazondo navaHedheni Peter. Asi vakati vasvika, ndobva vakanga vabva kuJudhea vauya, akadzoka, ndobva apukuta muromo ndokubva awanda, akazviraura, achitya vakadzingiswa, aitya maJudha akadzingiswa. Navamwe vaJudha vakaita manomanowo pamwe chete naye. Akaita manomano nani? Zvikaitwa kuti naiye Bhanabhasiwo akatsauswa namanomano avo. Yes. Asi ndakati ndichiona kuti havafambi zvakarurama nezvokwadi yeivhangeri, ndakati kuna Peter pamberi pavose, kana iwe uri muJudha uchifamba savaHedheni, usingaiti savaJudha, unorevera seiko vaHedheni kuti vafambe savaJudha? Mazvinzwawo zvakaitika kupizvi pamberi pavani, pamberi pavanhu vese baba. Peter achitoudzwa kunzi uri kuita manomano. Apostora waMwari Peter akanzi une manomano. Aya akanzi msati nyoka yakanga ine manomano aya ndo akaitwa naPeter, akadziurwa naPauro pamberi pevanhu vese. Aya manomano awaita iwe Bhanabhasi waita manomano futiwe, nekuti muri kuda kumanikidza vaJuhedheni kuti vadzingiswe, asi wadya mazondo avo panapa vasina kudzingiswa. Siyai vaHedheni vatende kuna Jesu vasina kudzingiswa kudaro. Imi makadzingiswa, tendeukai futi muuye kuna Jesu makadzingiswa kudaro. Zvekuda kumanikidza vaHedheni kudzingiswa kufanana nemi manomano iwaya. Saka Peter aigona kuitawo mabvunziro enyama aita kuti saka wadi kutaura neni zviri secret, ndichiri kukura, I'm progressing. Hauprogresi pamberi pevanhu vakakuponedzwa. Kana usati waprogresa gara kumba. Right.
Isinariyo yekutanga iyi ndevanhu vanotozikanwa kunzi ndevamwari asi varazika zvavo vanotsurwa ipapo pfuti pamberi ipapo. Takuda kutsvaga vasina kutumwa vakangouyawo kuti vanoitwa sei. 13 dzamabasa. Yes. Verenga ichinzwe takagura nepa tikasvika papaposika makafamba sei? vakati vagura nechivi kusvikira papafosi Makaita sei? vakawana imwe n'anga. Aha! Topa tisapinda mbeu tirana magaya mai nana makandiwa. Tapinda mbeu tire vasina kutumwa zvavo. Vakatumwa nematumba avo. Saka maona machinjirwa yaitwa yabvenzi vakaona imwe n'anga. Asi kugarashedzi kwanzi ndipita. Ku X8 nukanzi ndi Apollo. Uku kunobva kwatanga kuchinzi chii? N'anga. Mumagwaro aMwari mufunge. Tangidzai. vakati vagura nechivi chose kusvikira papafosi Vakasvika papafosi. vakawana imwe n'anga. Vakaona imwe n'anga. waiva muprofita wenhema Waiva muprofita wenhema. mujudha. Akanga ari muZimbabweni wekumuzarabani uku. zita rake rainzi Bar-Jesi. Imakandiwa akari kurehwa. Aika. Chii chakaitika? waigara pamubati wenyika Anga aine life haven kayanga akavaka. wainzi Sergio Paulo, Achitodeedza maminista achiuya kuzoonawo n'anga iyoyi. munhu wakachenjera. Sergio Paulo anga ari a prudent man. iye ndokudana Bhanabhasi naPauro Ndobva Sergio Paulo azodeedza Paulo. achitsvaka kunzwa shoko raMwari. Anga asisade zvemazango zvemaristband. Anga akutsvaga kunzwa chii? Zven'anga anga adhakwa nazvo. Dai ukadhakwa unazvo iwe pano. Ukasiyana nazvo shoko raMwari. Yes. asi n'anga iyo Erimasi ndiro zita rake Kana zvishandurwa. Yes. akavadzivisa Akavadzivisa. achitsvaka kutsausa mubati pakutenda. Aitsvaga kutsausa mubati pakutenda. asi Paulo akazara nemweya mutsvene. Pauro azere nomweya mutsvene Akaita sei? akamutarisisa Ndokutarisisa Elimas. Akati kudi iwe uzere nokunyengera kwose iwe uzere nekunyengera kwose. namano akaipa Iwe ose wakazara nemano ose akaipa. mwanakomana Uri wadhiabhorosi mwana wa Satani pa Jesus iwe. muvengi wokururama Uri kwose muvengi wekururama kwese iwe. hauregere kutsausa nzira dzakarurama dzaShe. Mainzwawo. Ibvai endai ku88 dzamabasa. Tinoona futi imwe n'anga. Tinoda kungodhila nen'anga chete. Mufaro mukuru ukava paguta iro. mufaro mukuru ukavapo paguta iro. Asi kwakanga kuine imwe n'anga. zvino kwakanga kune mumwe murume wainzi Simoni waiva n'anga kare paguta iro. Imwe n'anga futi ainzi Magayawo. waishamisa vanhu veSamaria. Hakusi kushamiswa kwaitwa vanhu veHarare naSimoni. achizviita munhu mukuru. Achizviita munhu mukuru. vose vaduku navakuru vakamuteerera Indava vakamutenda. vachiti uyu munhu isimba guru raMwari. Sei vakamutenda? vakamutenda nokuti wakanga aroya noun'anga hwake nguva huru. Aha. Saka apa pang'anga manje hapana kutendeuka kunomboitwa, hapana progress. Vanhu vakatongotumwawo naSatani kuroya vanhu. Hanzi vakamutenda nekuti wakanga avaroya neun'anga hwake. Saka imi muri kuti munotaura mazita evanhu asi vanhu vanogona kudhivhelopawo mushoko raMwari. Kune vanodhivhelopa vanotsurwa futi pamberi pavanhu vese. Kozoita vasiri kumbotsiurwa zvekuti vadhivhelope kutongoichenjedza vari kuda kuponeswa vacho. Iye haponeswe ba. Aiwazve. Handiti Jesu akati munovharira vanhu ucho kudenga imamupinde. Ndevanoda kupinda muvatendere kuti vapinde. Handiti akazvidaro pa23:13 dzaMateo. Pachapter 3 yaTimoti wokutanga akati vakapiswa hana dzavo nedare rinopisa zvichireva kuti havachatendeuka.
Peter akati kutongwa kwavo hakusi kunonoka. Handiti ndizvozvo? Saka ndichikupindurai, vhangeri kana richiparidzwa rine patani yarinoparidzwa nayo. Patani iyo yakasetwa naMwari, ikatochinjwa. Anenge aichinja ndiye anenge arasika, patani hairasiki. Zvandiri kutoita izvi ndokusaka ndakuverekerai magwaro, tiri kukuratidzai kwandakatora patani yacho, zvekuti kana kwamunopinda mushumiri wenyu asingakutaurirai vakarasika, iye ndiye kurasika wacho kutanga, ndiye akarasika wokutanga. Nekuti vhangeri rakagara richingoti kuchawanda vaprofita venhema, kuchasimuka vana Kristu venhema, vachaita zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa, kuti kana zvichibvira vatsause vakasanangurwa. Saka vhangeri kana ichitoparidzwa naJesu chaiye ndiye akazvitanga, akadedicata chapter yese yaMateo. Mune nhamo vaFarisi navanyori, muri vanyengeri. Haana kumboti kune vamwe vanonyengera mukati imomo, akataura mazita avo. Magweta akauya akati, ko isusu munotiwo kudii? Zvikati mune nhamo magweta, muri vanyengeri futi. Vari ipapo akavataura, imimi futi malawyers muri vanyengeri. Idea haisi yekupinda munoise kana muviolence navanhu. Idea ndeye integrity yegospel. Gospel mushonga unobvisa chivi uchikusiya waruramiswa. Wafanana nemunhu atumwa kunotenga mushonga wemwana kufamasi. Wobva wanzi keep in a cool and dry place. Do not open the cap at any point unless you are using it, and quickly close it. Because if it mixes with the air, the chemical composition of this drug will be compromised. Iwo yakatovhura so mwana achanwa here mushonga, akatonwa anofa. Wagadzirwa uchinzi urape gwirikwiti, asi kana wadai hausisiri mushonga, wamushonga. Hatimuona pane nyaya yacho. Saka vhangeri rinoponesa kana standard yaro isina kukompromiswa. Vhangeri rikakompromiswa raakutouraya. Saka we are not only preaching the gospel, especially in my capacity as an apostle, ndine mvumo yekuita realignment yevhangeri, kuti timake sure kuti rakatwasuka at every given time. Zvekuti kuministry kwedu vashumiri vedu chaivo vanozviziva, vakarasika vari pamberi ndovagaritsa pasi. Kana kutoti achigara pasi ndichitosimuka, ngatiregerei pastor varasika, pavataura zvakati hazvichokwadi zvaizvi. Varimo ndakatovataura kuti haina chifesi nyaya yevhangeri, inyaya yekuponeswa kwevatadzi. Saka muchiona Peter paakati kuna Jesu, hamungabaiwe, hamungafire paKalvari. Saka pati tokwandiri Satani. Peter haana kumboti mungabva matidaro here pane vanhu kolinda muchibva madaro. Akangotoona kuti ndongoma yacho kutongosiyana nazvo, ndikatonyarara inokurumidza kupera. Ndo zvakaita vhangeri. Kana wati iwo wakatumwa naMwari, ukanzwa waparidza magwaro ozovhurwa, woona kuti zvawangowaparidza hazvisi, haupopote, unototenda Mwari. Nekuti kana tichiri vapenyu kudai, mukana wokuita macorrections uripo. Kune vamwe vakaita vhangeri vakadzereteta vakafa, vakatonyura ndaa kuseri kweguva hakuna macorrections. Ukatoona zvawakamboparidza nezvawakambotenda zvakorektwa uchizvinzwa, you have every reason to thank God. Ini ndakamira panapa ndakatomboparidza heresi, Mwari akazondipa shoko raMwari. Sezvakamboitwaona Pauro aitomboparidza murayiro, akazoudzwa naMwari kuti harisi vhangeri, akasiyana naro. Asi haana kurambidzwa naPeter kuti iwo wakutitsiura ati iwo wakamboparidza heresi. Akatozvinzwisa Peter kuti kutsiurwa kwandiri kuita kuti ndiMwari ari kushandisa Pauro kunditsiura. Saka kana imimi makatumwa asi muine kurasika kwamina, mukauya mukanzwa shoko saizvozvi, munotenda Mwari. Mukaona magumbuka hamuna kutumwa. Chataa kutoita kwaakudorwira vamuri kuparidzira imimi, kuti dai vakurumidza kukutizai, nekuti vakaramba vainemi vari kurasiswa.
saka kunotori nemamwe machechi atiri kuti dai zvaigoneka avharwa vanhu vauya kuchokwadi, imwe yacho izayoja, hakuna chiriko. Hatimukutendererai. Peter akaenda kutemberi, akapfuura nepabeautiful gate, akaporesa chirema chakanga chichirwara chiripo. Vanhu vanonzi vakati vachiona chafamba, vakatevera chirema kupinda mutemberi. Hatitika temberi yakapindwa naPeter yanga iripi? YavaJudha. Hatitika vanhu ndobva vabvunza kuti shamwari waporesa chikomana ichi sei? Zvikanzi handisirini ndiJesu. Ndobva Peter aparidza shoko rinoti pakatendeuka 5,000 varume, vakadzi nevana vasingaverengwi, vakatendeukira kupi? Chechi ipi? Vakatendeuka vachienda kupi? Vachibva kupi? Vakatendeukira muchechi mavo. Mashinzwe iri mzvinendore. Vakatendeukira kupi? Vari muchechi. Peter ndokubva paridza vakataura kutendeuka. Vakatotendeuka vachibuda chechi kuteera Peter. Sezvakaitwa nemuranda waKandaza. Aibva kuJerusarema kuchechi. Mwari akamutumira Philipi. Akatozoti kuna Philipi, ndiite sezvangu. Saka unofunga kuti svonzo runo yake anobata bata kuJerusarema. Unoritsemura kuEthiopia kwake iko. Akati ndokwira kuJerusarema ndopengera hakuna chiriko. Takazosangana nevhangeri. Saka vhangeri haisi kuda kuti munhu atendeuke oramba ari kushiraini, kutobuda. Tikutotarisira kuti mumwe atovhara chechi iye kutotanga kutendeuka, kutomira pamberi pevanhu vake otanda, ndikunyeperai, handina kutumwa vadikani, ndakarasika, indakatotendeukawo nezuro, kana muchida ndokuratidzewo kwandiri kuenda, otouyawo navo. Ndinotaura chokwadi vadikani, nhau dzekuponeswa hadzisi dzekuita mbiri, hadzisi dzekunzi handine sangano rangu kwakati. It's not about you and me, it's about Jesus Christ. It's about eternal life. Amen. Ini maparidza heresi for 15 years muchiti makatumwa. Izi touya tovhura mangwaro, totsanangura mangwaro, mozoona kuti makarasika. Mukati maa muchikura pakuziva shoko raMwari. Hapana kukura. Anokura ndiye anenge azvarwa kari mupenyu. Chituna chinokura here? Chituna hachikure, chinoora. Ndoposition yevhangeri mukombe. Vhangeri haicompromise zvainoparidzwa nayo nekuda kwokuti vanhu vanenge vachita aiwa haikona kuita rubbish other preachers. No, kana maitoparidza nhema haasi apreacher. Bhaibheri rinovati mababblers. Kuti unzi preacher hunge uchiparidza chokwadi. Ende kana uri waMwari unopiwa humility yacho yekuti paunokorektwa unokorektika haugubuki. Apindirika here? Mabata first part yequestion. All right. The second part of the question is, ndakambokunzwai muchitaura imimi kuti baba chweshe anga ari muparidzi wechokwadi. All right. Uye mukatsanangura imimi kuti AFM hakuna chokwadi chinoparidzwa kubva kubhaptism, mukati haukwanisi kubhabhatidzwa zvechokwadi kana sangano vari kupinda pari risina chokwadi chacho. Ichokwadi. Saka tinozviziva kuti AFM baptism yavo is not according to the scriptures. Yes. Imi moti baba chweshe anga ari mushumiri wechokwadi, ndo mumwe chete wamunoziva. Ndo another part. Then the last part of the question ndeyekuti pani pamakatsanangura nyaya yepriesthood, muchitsanangura the priesthood of Melchizedek. Yes. Muchiti haipfuudzwe kune vamwe. Yet the Bible says in the book of First Peter chapter 2 verse 9, we are a chosen generation, a royal priesthood, a peculiar people. In Revelation chapter 1 verse 6, Not you have made kings and priests unto God. He has made us kings and priests unto God. Then the last part. Regai mbopindura idzodzi. Tinozokanganwa mozoti futi pane zvandasiya. Chekutanga ndechekuti pandakupindurai first part yamataura, ndataura zvinhu zviviri, that there are two kinds of errors. Pane era yemushumiri ane chinhu chaasiri kunzwisisa, kubva kwazoita era yemunhu asina kutombodanwa zvachose. Era yemushumiri anenge aine zvaasinganzwisise,
inenge iri era yaanenge achitoita because of zvinhu zvakawanda zvaanenge unonge asina kuwana. For example, tikatresa era yaapollo, tinoona kuti apollo akauya achiuya kuzoshanda napauro, but haana kutendeutswa napauro. Apollo akatendeutswa napeter, ndokubva anzwa zvapauro ndokubva auya. But auya kuna pauro haana kuzvihambula kuti aweke under pauro zvakaitwa nana timothy. Akatanga kuti pauro akaenda uku iye aenda uku, vaipota vachipesana. Ndiye author weconfusion yakazoitika pakorinte, patinozonzwa pauro aiti pane vari kuti tiri vapauro, vamwe vaiti tiri vaapollo. It was because of that problem. Saka apollo anozosanganikwa naye naPriscilla naAquila paAntioch, ndopaanozosvikwa achitonzi aitoparidza musinagoge. Priscilla naAquila madhikoni apauro, bandori nechechi inopindira mumba mavo. Saka vakazotora apollo vakamukorekta, because Priscilla naAquila havasi vashumiri, but vadzidza shoko raMwari kubva kumuna apostle Paul. Uyo ari kunzi mushumiri, ende mushumiri zvechokwadi, asi mushumiri ane era, sezvatakaona Peter achitsurwa zvakare naPauro, muapostola ane era yaaita. Right. Saka hazvireve kuti even ndakamira panapa kunogona kutouya mumwe maapostoli akatonditi pane chakati chaurikuda chisiricho, ndikatovereka magoro ndikatonoti ndicho, ndenge ndichikorekwa paushumiri hwangu, nekuti Mwari ati anoranga vese vaanenge achida. Babachi weshe kana muchivaziva, munotonzwisisa kuti mukateresa ushumiri hwavo, he doesn't qualify to be a pastor of AFM in terms of his conduct. Havana kupedza theology yavakanga vaendeswa kuAFM kuBible College kuti vaite, vakatotiza kucollege vasina kupedza. Uye ndiye munhu bedzi anga ari muAFM in his time aiparidza aine capacity yekunzi evangelist. Mukaitarisa hakuna munhu aimboparidza achinzi muvhangeri kuAFM mumazuva avo. Ndosaka pavakanga vaida kuti vaoverseer wechitungwiza vakaramba vachiita basa ravakanga vachiita. Handisi kuti havana era mukushumira kwavo, asi ndiri kuti mushumiri kana achiyerwa anoyerwa nevhangeri yaari kushumira. Vhangeri yacho weshe yanga iri simple, come to Jesus, ndo vhangeri yavo. Mistake yavakanga vachitoitirwa ndeyekupiwa sangano, kuti muvhangeri haapiwe sangano, basa rake anofanira kufamba achivhura achishumira. Ndosaka vaipota vachitiza kuMount Carmel kwavo, vachingotenderera nenyika vaita sei vachivhangeri. Saka munhu akanga ari mushumiri waMwari, asi vakanga vari musystem yakanga isiriyo, ndosaka vaigara vachinetsana nayo. Mukatonobvunza mukadzi wavo izvo vandokutaurirai kuti there are so many attempts dzakaitwa in his life because of his gospel. I knew him because ndaipota ndichiteera mharidzo dzavo. Handisina a personal relationship navo, and by the time yavaishumira I was still very young, asati atomushumiri. But he preached the gospel of salvation. To chekutanga chandino kupindurai. Chechipiri, manga mabvunza imimi kuti hakuna muprista, ndo kutaura kwandakaita. Asi shoko rinoti we are a royal priesthood. Chinhu chamunofanira kunzwisisa ndechekuti Kristu kana ari our high priest, ari iye baba vedu. By nature, the sons of a priest are priests. But hatina a priesthood function. Tine identity yekuti tiri vana vemuprista. Basa remuprista ndere kupisa mashizha, ndere kutora ropa achienda naro kunzvimbo tsvene kuti vatadzi varegererwe. Hatigone kuita basa iroro, rakapedzwa rese naKristu. Unlike Aaron aipota achibatsirwa nevana vake, nokuti Israeri kana yauya nemakwai haaigona kuapisa ari one, aibatsirwa. But shoko rinoti Jesu akabayiwa kamwe chete zvikapera. Saka zvibayiro zvese zvaifanira kuitwa zvakaitwa naKristu. Isu tinongori mabeneficiaries emuprista mukuru. Hatina function yeuprista, tine identity yeuprista. Right, chibvunza mubvunzo wenyu wekupedzisira. The last question iri panyaya ye-immortality. Okay. Inotsanangurwa pana 1 Corinthians chapter 15 verse 53 and 54. And also pasermon yakapiwa naJesu paakaenda kuna Lazaro. Achiti anotenda kwandiri hachafa, asi anowana upenyu husingaperi. But vanhu vakawanda they can interpret it vachitaura life in the spirit.
but 1 Corinthians ndakota 53 and 54 inotsanangura ichiti this mortal body must put on incorruption, or it must put on immortality. Achitsanangura muviri yedu inoi. Muviri uno paaitaura Pauro achitaura achibatanidza zvinhu zviviri. Munofanira kurangarira kuti mukaverenga Genesis chapter 2 verse 7 inoti, and God formed man out of the dust of the earth, and he blew the breath of life into his nostrils, and man became a living soul. Mukaverenga the Hebrew Masoretic text, pakanzi breath of life ipo paya pakashandiswa word rekuti ruach, but Holy Spirit anonzi ruach kodesh. Shairehwa ipapo, it is the human spirit and not Holy Spirit. Saka chinonzi soul ifunction yeunion yebody nespirit. Saka shoko roti man became a living soul. Hapana chimwe chinhu chiri matiri chinonzi my soul. Kana imi makatomira zvamakaita izvo muchitogona kutaura munotori a soul. Asi mweya ukabuda chinosara nebody. Sezvakaita phone, kana tisina sim card muhandset inenge ichinzi handset. Iro sim card kana risiri muhandset rinenge richinzi sim card rangu. Asi tikatora sim card tikaisa muhandset yakunzi mobile phone. Tikanga tisina sim card tiine handset haigone kunzi mobile phone. Ndo zvakaita the difference between body, soul and spirit. Spirit ndo chakasikwa chakafanana naMwari. Body yakaumbwa. Mweya wakasikwa ndobva waiswa mune chakaumbwa. Wobva waita soul. Saka muchiona varungu vanoti kana ida kushanditaura nevashandi vake unonzwa achiti, I didn't want to see even one soul on Saturday here. Alutaura kuti mese muri panapa ndiri kukuonai. We are addressed as souls because we are still operating with both the body and the spirit. Now coming to the book of 1 Corinthians chapter 15, inotangira kuzasi asi handichagona kuti ndiiverenge yese. Ndichada kungoverenga bedzi pandinoda kuti muone kuti pane mystery yatinofanira tibate ipapo tigonzwisisa. Verse 35, but some men will say, how are the dead raised up? And with what body do they come? Tomvunzwa mina wanditika kuti kana vakafa vachimuka vanomuka sei? Vanomuka vaine muviri upi? Mazvinzwawo. Now Paulo akanga ari muapostola, saka dzimwe nguva aishandisa language yakakora, saka tofanira kuijaira handiti? Nekuti unogona kuzogumbuka kuti kotatadzei. But some men will say, how are the dead raised up? And with what body do they come? Over at thou fool. Anga atogumbuka. Saka ari kuti ukangobvunza bedzi atikusvika kuvhesi yenyu. Tikusvika kuvhesi yenyu. Mukangobvunza bedzi kuti vakafa vanomuka nemuviri wavo here? Matoma penzi. Ndozvaota musati mubvunze izvozvo. Nganditsvage kuti ubenzi hwautaura ndeupi, taita mapenzi sei? Ndakwanga kuine vanhu vakanga vaparidzirwa nana Emmanuel naFileto muchikurangara kuTimothy 2 vachiti kumuka kwavakafa wakaita sezvako kwakatopfuura. Saka kwakamuka controversy pamusoro pemuviri uno. Vamwe vachiti muviri uno unomuka kuvakafa ndo uchanomira pamberi paKristu, vamwe vachiti hazvisirizvo. Saka iye ari kubvunza achidayira ega achiziva kuti vandiri kunyorera ndo vakamutsa nyaya iyi. Saka kana mangobvunza kuti munhu anomuka sei, anomuka nemuviri upi, matoma penzi. Thou fool, that which thou sowest is not quickened except it die. Kana muchidyara chamunodyara hachimere kana chisina kufa. And that which thou sowest not that body that shall be, but bear grain, it may chance of wheat or of some other grain. Kana mukadyara mbeu yewheat, damadyara mbeu haisiri inomera, munomera katsanga, munodyara katsanga kechibage kewhite, asi kanogozobuditsa kashizha kegreen, chinodyarwa hachisiri icho chinoita sei? But God giveth it a body as it hath pleased him, and to every seed his own body. All flesh is not the same flesh, but there is one kind of flesh of men, another flesh of beasts, another of fishes, and other of birds. There are also celestial bodies and bodies terrestrial,
But the glory of the celestial is one, and the glory of the terrestrial is another. There is one glory of the sun, and another glory of the moon, and another glory of the stars. For one star different from another star in glory. So also is the resurrection of the dead. It is sown in corruption, it is raised in incorruption. It is sown in dishonor, it is raised in glory. It is sown in weakness, it is raised in power. It is sown a natural body, it is raised a spiritual body. There is a natural body and there is a spiritual body. Verse 45, and so it is written, the first man Adam was made a living soul, the last Adam was made a quickening spirit. Verse 46, howbeit that was not first which is spiritual, but that which is natural, and afterward that which is spiritual. The first man is of the earth, earthy. The second man is the Lord from heaven. As is the earth, earthy, such are they also that are earthy. And as is the heavenly, such are they also that are heavenly. And as we have borne the image of the earthy, we shall also bear the image of the heavenly. Now this I say, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, neither doth corruption inherit incorruption. Mainzwa vesi yacho. Muviri uno wenyama hausi kuzogona kuwana kusaora. Behold, I show you a mystery. We shall not all sleep, but we shall all be changed. In a moment, in the twinkling of an eye, at the last trump, for the trumpet shall sound, and the dead shall be raised incorruptible, and we shall be changed. For this incorruptible must put on incorruption, and this mortal must put on immortality. Saka nyaya iripo manje yandira kuti muone ndekuti Paulo achitaura ari kuti ichi chinoora chinofanira kuti chipfukwe nechisingaore. Saka vanhu vakatanga kunzwisisa kuti Jesu ari kuuya omutsa muviri uyu obva uchinja obva upa kusaora. Hamusi kuona kuti ari kutaura pauviri hwaPaulo ndiani? Ari kuti ichi chinoora ichi chandakafuka ichi chinofanira kubviswa ndofukidzwa nechisingaore. Nekuti muviri waari kutaura kuti ndinofukwa ari kufukwa ndiani kwenu? Ari kufukidzwa ndiani? Inyama iri kufukidzwa here? Haisi nyama iri kufukidzwa kai? Mweya ndiwo uri kupfeka nyama handiti? Saka ari kutaura ari kumweya achiti ndakafuka chinoora chiri kufanira kuti chibviswe ndigozopfekedzwa chisingaite sei? Chisingaore. Ndokubva azoitsanangura zvakare pa 2 Corinthians chapter 5. Anoti pa verse 1, for we know that if our earthly house of this tabernacle were dissolved, we have a building of God, and a house not made with hands, eternal in the heavens. Tinoziva kuti kana muviri wedu uyu watinogara mauri uchiputswa, tine imwe imba isina kuvakwa nemaoko evanhu iri kudenga. Saka maona dzimba dzava dzatambirika, pane yakaitwa nemaoko evanhu. Mumwe angati yakaitwa nemaoko evanhu pakuti kudii? Ari kungoreva bedzi kuti inobatika, vanhu vanogona kuibata imba yacho. Iyi imba inobatika. Hanzi kana ikaputswa imba iyoyi, tine imwe iri kugadzirwa kupi? Kudenga kuna Mwari. For in this we groan earnestly, desiring to be clothed upon with our house, which is from heaven. Tiri kutogomera kuti dai imba iyi yaita sei? Yabviswa, tapiwa imwe iri kubva kupi? Kudenga. Saka mubvunzo ndewo kuti ari kuda kupuwa muviri ndiani? Muviri eri uda kupuwa mumwe muviri? Yeah, ndazvinzwa, but for the sake of time chatendera umwe wapindure, but the other part ndandabvunza era unadzopindura. Imwe pati yanga ere kuti arikapiwa ari kuti I show you a mystery, we shall not all sleep. yes, To sleep is to die, right? ndizvozvo Ari kuti hatisi kuzofa tese, that's a mystery. izvozvo ichokwadi. Saka kana tisina kufa, how are we going to be given another body? Inika tikaenda kubhuku yavatesalonika
anoti isu tinenge tiri vapenyu hatisi kutangira Jesu kuona kuti auya asi vanenge vakavata. Mukazoverenga chapter 9 verse 27 yavaHebheru anoti sezvazvakatemerwa vanhu vese kutanga kuti vafe kutongeswa kugozotevera. Zvazviri kungoreva ndezvekuti hakuna anogona kuti Jesu akauya anofamba kuti dhana asati afa. Rufu ruchaitika kuvanhu vese. Iverenge vhesi yacho Hebrews chapter 9 verse 27. Ari kutaura situation yekuti takamira kudai Isha akanzi auya. Hatisiri isu tichatanga kumuziva kuti auya. Achatanga kuzivikanwa nevanga vakavatakara. Asi isu tinenge tiri munyama. Hatigone kunzvenga murayiro wokutanga tafa. Kufa kudii kwenyu? Handiti kubuda kwenyama mumuviri. Handiti ndoimba iri kunzi tiri kugomera tiri mairi. Tichiti dai yaita sezvayo. Dai yaputswa. Tapiwa muviri imba iri kubva kupi? Kudenga. Saka Jesu auya ione imba yako iyi isati yapwanywa. Asi auya neimba nyowani iri kubva kudenga. Mubvunzo wenyu ndewokuti tinopinda here muimba nyowani tiine imba yekudhara. Chiri kupinda mumba chiko. Mweya akadhori kudzakirwa imba. Iye zvinezvi uchiri kubhogara. Saka Pita anoti ndiri kukunyoirai ndichiri mutebhenekari ino. Ndichiziva kuti tebhenekari yangu yakuda kuita sei? Kupwanywa. Saka pari kutorwa kupwanywa kwetebhenekari zvinongoreva kubuda kwemweya munyama. Ndosaka ati pavhesi ya50 I say unto thee, flesh and blood shall not inherit the kingdom of God, or that neither does corruption inherit incorruption. Hapana mukana wokuti nyama iyi inoenda kudenga. Hapana. It is a law. Verenga Hebrews chapter 9 verse 27. Uye vanhu zvavakatemerwa kuti vafe kamwe chete. Vanhu vakatemerwa kuti vafe. Unotori mutemo. Vanofa ka1. Kutongeswa kugotevera. Saka zviya zvikunzi hanzi hatife. Ida andifunga kuti muda kubvunza kuti vanoparidza kuti hatichafa kusvika Jesu achiuya. Ndopana ndifunga kuti muda kubvunza. Nekuti kune vanhu ndokuti neimmortality ndozvarinotaura. Rinoti Jesu achatiwana takangodai. But hazviite madhidha muviri unochembera vanhu. Ndo software yakaiswa mauri. Muviri uri kuuya haukure unotoya kana wapera. Nongo kana uine size 4 unongoine size 4 nekusingaperi. Zvino unomanje handikuona zvawaita. Musi wawakauya muviri wanga uine ganda rinotsvedzerera. Izvi zvakabata mwana mucheche anochema. Isaini yekuti uritori muprocess yekuita sei? Yekupwanyika. Saka ndokuti rine immortality ka riri kuda kunodhonza nyama richiisa nyama kupi? Kuupenyu husingaperi. But Jesu ndo paanoti paJohn chapter 1 verse 12 and 13 vese vakamugamuchira vakava pasimba nekuti vave vana vaMwari. Ivo vanotenda kuzita rake. Obva ati vasina kuberekwa nenyama kana neropa uye vasina kuberekwa nekuda kwemunhu asi vakaberekwa nei? naMwari. PaJohn 3:6 obva ati chakaberekwa nenyama chii? Chakaberekwa nemweya chii? Saka pa45 dza15 yamakorinde vatavereka hanzi Adhamu wokutanga wakanga ari munhu mupenyu. Adhamu wokupedzesera akaitwa mweya unopa upenyu. Sezvakaita munhu wokutanga ndewevhu ndozvakaitawo avo vevhu. Sezvakaita wokudenga ndewemweya ndozvatichashandurwawo tichifanana nazvo. Saka muviri uyu wakatorwa kuna Adhamu. Tiri kufanira kuti tione mumwe unobva kuna Adhamu wokupedzesera. Mazvinzwa? Kana muchida kutora nyama ine muchienda nayo kuna Mwari munogona kuita rephrase mubvunzo iwoyo kuti Adhamu wokutanga anogona kupinza vanhu denga here. Hai ndiri kufunga kuti akupindure regai tipe vamwe nguva yekubvunza asi handichapa vakawanda nguva yedu yafamba. Ndakungodawo kupa ndokupai muri vatatu asi nguva dzedu dzamhanya. It's fine. Abantu vangobatsirawo vanozvamupasa kuti ndinyatsoziva kuti tomboti matuma mwana unotenga nyama kana pamutombo yavo handiti masvika pamutombo iwo wasvika oti enda unotenga nyama ye$2 asi panyama ye$2 vanomuza kuti nyama tenga nyama ipi yepuku here bhifu here kana kuti chii
mwana weyo obva wangu yari nyama yausingadi unogona here kuaccepta kuti nyama iyi ndo yandiri kuda kana kuti unogona kuti inonobvisira nyama Ndoda kuti muise mubvunzo wenyu pavhangeri. ivhangeri Ndoda kuti muise gospel matters. Handisi kuzoti mubvunzo wandikupindura ndewei. Make your question a gospel question. Put your question into the gospel. apa ndawedza kuda kutaura kuti mushoko raMwari mune zvinhu zvakawanda, machechi akawandisa. Mbuya vangu vanenge vachiziva kuti kune munhu akaita sema anogona kutaura chokwadi pamberi pashoko raMwari, vachida kuziva kuti vanokuonewo sei. Vangazive chechi yekuti vanokwanisa kuwana chechi yakati. Hai, handisi kuzoda kupindura sei. Ini ndinofunga kuti ndingakupindurei ndichiti ndikufunga kuti mubvunzo wenyu ndiwo kuti munhu anenge achiparidza asi ozoita zvimwe zvaanenge asina kunyatsonzwisisa kuparidza. Zvinoitawo here kuti mimi mukukondeme nekuti aparidza nhema. Iye aine zvimwe zvaanonzwisisa nezvimwe zvaasinganzwisisi. Nokuti kana mati mwana atumwa nyama obva anouya nenyama $2, baba voti wazotengerei poku inda achida chicken. Mwana anenge aine mhosva yei? Mwana anenge aine mhosva yekudzunga yei? Papuwa mari kunotenga nyama angadai abvunza kuti ndei, nekuti hakuna nyama inongonzi nyama, inofanira kuve ine zita rayo. Kune vanhu vari panyika ino vanoti takatumwa naMwari, asi kana vaakudhiskasa magospel issues vanoti hatizvizive. Pane zvinhu zviviri baba, pane kudanwa pozoita kutumwa. Munhu anogona kunge akadanwa asi obva aenda asati atumwa. Kudanwa kuti uya kuno, uyai baba. Peter akanzi uya kuno ndikuite muredzi wavanhu. Haana kuenda kunotanga sangano, akatoya kuna Jesu wacho. Tokumboita zvimazuva achidzidza. Jesu akazoti chienda ino izvozvo. Saka vazhinji vari kuparidza here sevakanzi uya kuno, ivo vachibva vatoenda. Vakatonoprintisa bhana, vatotenga maspika, mari vanenge vainayo. Saka vanenge vaiti chinonditadzisa kuparidza chiini, mari yemaspika ndinayo. Saka chavanezenge vanawo maspika asi vhangeri havana. Nyaya yekuziva chii chekupinda baba yakafanana nenyaya yekuziva kuti shopi inotengesa chingwa chiri fresh ndeipi. Ikasangana nemakabata rofu rechingwa, ndobva ndaribata sondoti rofu renyu rakaora iyi. Imama ndichitiudzai kuti chingwa chiri fresh chinowanikwa kupi. Muri kubvunza a wrong question. Munofanira kubvunza kuti chingwa chiri fresh ndochiziva sei. Nekuti ifi ndikakutumidzirai kunotengeswa chingwa chiri fresh, munoona kupinda imomo muine chimwe chakaora, mukatora kuti chakaora mushopi nechingwa chiri fresh. Munofanira kuziva the true gospel, kwete kutsvaga chechi inoparidza the true gospel. Kana maziva the true gospel, mukasvika parisipo munozviziva mamatosiya. Tinogona kuti uyai kwedu izvezvi kuchechi kune shoko rechokwadi. After 3 years tobva tapandukawo. Mune magosara makabata raimboparidzwa. Da vanhu vanorasika akase zvakaitwa naDimasi. Dimasi akatoborova naPauro akazorasika. Inini tsvagai kuziva kuti vhangeri rechokwadi nderipi. Chero kwamunoenda mukaridzwa munoziva kuti ndiro. Tikatanga kukupai mazita evanhu taakutoparidza rimwe nyowani futi. Tofanira kukuratidzai Kristu. Ini ndima kuti tsvaga Kristu wamunoziva. Problem yatakaita ndekuti vanhu vakaona machechi vasingazive vhangeri. But ukaziva vhangeri usatoona chechi, unononoka kuona chechi. Asi ukatanga kutsvaga chechi usingazive vhangeri, unoiwana chop chop. Unofanira kuziva ma-security features evhangeri. Zvakaita mabond coin nemabond notes. RPZ yakati chenjerei kune $5 yefake. Uchibva yaisa maposters, mukaona isina chakati nechakati haisiriyo. Imi hamuchabvunza veRPZ, saka kubhenki kunowanikwa maoriginal ndekupi. Aiwa. Imi ingozivai original, chero kwamaenda mukaiona munoti iri original. Iyi haisiriyo. Takupindura here. Kupindura munogona nemapindura zvenyu asi handina kugutsikana nekupindura kwacho. Nekuti tikada kutarisa pakuti munhu ari kumusha asina kwanisa kunzwa shoko ramune muchitaura
aine chechi yaanopinda achidwa shoko asingatedzeri zvinoitwa namufundisi achidwa shoko achipindwa neshoko maari zvinenge zvichingoreva kuti zvaangofanana nekuti zvaprishwa kuno kune zvaprishwa zvinenge zvaangofanana asi chaangoitwa panyaya yekuti kana akasada kubvisa chigumi kana akada kubvisa zvakwari zvamuri kutaura imimika zvakafanana nekuti imimi maenda kuMDC muchibva kuZANU-PF mati inini zvinoitwa neMDC kuti zhinji handini ini ndinoda zvokuti pamberi neZANU-PF saka panguva inenge ichiitwa chinja ine ichisinza chibhakera changu ndo zvakafanana nezvamuri kutaura haisi nyaya yechechi inyaya yekuziva Mwari wechokwadi nyaya yemweya mutsvene kana kuchechi kwamuri kupinda imimi kuchibviswa chegumi iro shoko richiti kana tateedzera murayiro tiri kuti Kristu wakafa pasina zvikureva kuti kuchechi kwamuri kuenda kuri kumhurwa Mwari vari kuparidza ikoko vari kuramba kuti Jesu akauya munyama vari kuparidza vaine mweya waantikristu imo hamati nekuti hakuna ushumiri hwenyu saka ndorega here kuenda kuchechi hamusi kutoziva kuti chinonzi chechi chii chinonzi chechi hausi muunganidzwa wevanhu chinonzi chechi ivhangeri kana vasina vhangeri havasi chechi garai kumba tine vanhu vari kuUK izvezvi for your own information vamwe vari kuSouth Africa vamwe vari kuAmerica vamwe vari kuAustralia vanowana mharidzo paintaneti vamwe vanouya vachituma vanhu vachitora madhisi vangeri kana vachitoparidzwa ndomaparidzirwa rinoita ana Pauro vachipinda muAsia havana kungosvika vakabva vangoti masangano zifararira muAsia yese vakatomboungana panzvimbo 1 vamwe vachitofamba madistance akakura vachiuya kuzonzwa shoko raMwari munhu anobva kwaMutoko achienda kuSilvera hospital kubhikita achisiyana parire nyatwavo achiziva kuti ndo kune madhokota anogona kundirapa chirwere changu munhu achibva muno achienda kuNigeria kunotora tumvura tusina nemusoro wese kana munhu akuziva shoko rechokwadi haambofa akati shoko iri ranyanya kuita kure nekwandiri never izvezvi zvikangonzi bedzi mushonga weHIV wawanikwa kana ukanzi uri muSydney Australia paairport hapasvikika vanhu vanoiwana mari vakaenda saka zvamuri kutaura izvi muri kutaura nekuti hamusati manzwisisa value yeshoko raMwari muri kufunga kuti kuungana nevanhu vasina shoko kuri nani as long as ndawano hanzi zvakafanana kana vaakuda kubvisa chegumi ndongorega saka mune muchiri muchechi here hatidi kupinda chechi kuita zviri kutaurwa muchechi imomo rakaindidzwe mumwe mubvunzo ko kana shoko raMwari richitaura do not judge for you shall not be judged zvinenge zvichirevei iwa mubvunzo wenharo wamanawo ndokuverengera ivhesi chete inodayira kuti sei ndisina kuzokupindurai ndambokuti ibudai pachena mukati ndatobuda pachena apa maakubuda pachena manje kuti muri kuramba vhangeri maparidzirwa rinoitwa imi ndimakanyoresa here kuti do not judge handini Mwari akati do not judge ko akazotaura sei kuti ngwari navaprofita venhema kana kuti vaprofita venhema kuri kujaja akazozvinyora sei kujaja munokuziva here vaverengere 2:23 dzaTimoti wechipiri handisi kuzokupindurai nekuda kwemuvhesi iyoyi inondirambidza kukupindurai 2 Timothy chapter 2 verse 23 asi urambe mibvunzo youpenzi nokusaziva uchiziva kuti zvinobereka kukakavara saka handichada kukakavara nemi ndosaka ndisisiri kukupindurai kunzai mumwe mubvunzo aita zvinhu ndinonzi Permiwa ndaida kungovhunzawo apostol pa1 Makorinde chapter 15 pa29 Pauro paanotaura zvekubhabhatidzwa kwevakafa handinyatsonzwisisa kuti Pauro aida kuti kudii nekuti anotaura achiti kana vakafa vasingamuke seiko vanhu vachibhabhatidzwa for the dead why are they baptized for the dead kune doctrine rinotaura kuti munogona kubhabhatidzwa on behalf of your dead father doctrine iyoyo haisi yaMwari iyi doctrine yaantichrist bhuku rinoti kana munhu asati aponeswa anenge akafa sezvataverenga pa2:23
2:13 dzavakorose dzinoti imi manga makafa pakudarika kwenyu. Saka pane uviri hwavainawo Pastor Mauka, vane muviri wenyama, vane the spiritual body iri mukati. Saka Adamu paakadonha Mwari wakati nemusi waunodya ndo musi waunofa. Saka pavari kubhabhatidzwa muviri uyu ndo uri kunopinda mumvura, asi uri kubhabhatidzirwa vakafa vari mukati vanogara mukati. Mweya uri mukati ndo wakafa, saka muviri uyu uri kunonyikirwa akafa ari mukati. Saka pari kunzi kana vakafa vasingamuke, koseiko tichibhabhatidzirwa vakafa? Ari kutsanangura nyerehwa paRomans chapter 6 achitaura kuti ko toramba tichitadza here kuti nyasha dziwande, obva ati God forbid. Hamuzivi here kuti patakabhabhatidzwa takafa pamwe chete naKristu. Saka muviri uyu unenge uri mupenyu, nyama inenge iri mhenyu, asi mweya unenge wakafa. Pari kubhabhatidzwa munhu, mweya uri kumuka kuvakafa, nyama ichibva yafa. Saka pane transaction mbiri dziri kuitika. Pane vakafa vari mukati vanogara mune mupenyu uyu ari kuita zvivizvi. Saka kana muviri uri mupenyu unoita mabasa akaita sei? Ekusarurama. Asi kana wafa unenge wakuteedzera zviri kudiwa nemweya uri mukati. Ndokunge mweya wacho uri mukati wararama. Asi kana tichiti handiri tinokubhabhatidza, hatisi kubata mweya wenyu chiuisa mvura, tiri kubhabhatidzira uyu mupenyu nekuda kwaakafa ari mukati. Ndo zvairehwa naPauro. Chiregai ndipindire mubvunzo wokupedzisira. Yes. Totenda mupostori. Ndauya panapa pane murume amboya achitaura nyaya dzemutemo. Ndiandipa shungu kuti ndiwe pamberi musangano. Ndeurombo rekuti ndomungapati taramukei wamwazopinda pakati pedu, asi ndichifanira kuti dai ndataura pamuchere kunaye. Tanzwa mavhesi akawanda akuisa pachena kuti mitemo yakarorerwa pamuchinjiko. Saka ndabva ndaita question yandinayo yatoti mundibatsirewo. Revelation 12 verse 17. Okay. Verenga henyu asi toiziva. Inotaura pamusoro pemutemo. His commandment. Verenga itinzwe. Zvito shato yakatsamwira mukadzi. Yes. Ikaenda kunorwana vamwe vana vake. Yes. Vanochengeta mirayiro yaMwari. Vanochengeta mirayiro yaMwari. Navanobata kupupura kwaJesu. Saka imi muri kubvunza kuti murayiro uyu ndeupi? Asi kana makateerera zvadai ndichitaura, ndataura kuti pakapera murayiro waMozisi kwakauya murayiro yaKristu. Ndikatotaura murayiro wokutenda nemurayiro werudo nemurayiro wenyasha. Regai tiverenge mirayiro iyoyo tozonosvika pavhesi ichakudayirai mubvunzo wenyu. Mubvunzo wokuti murayiro yashe inochengetwa ndeipi isabata here. Nekuti dai imi mauya nevhesi iri mubhaibheri renyu, indavhurawo vhesi iri mubhaibheri rangu, akasiyana, tingadai tiri kuti rako riri kunyepa rangu kutaura chokwadi. Chazvakanakira ndechekuti ibhaibheri rimwe chete. Handitika Romans chapter 3 verse 27 ndo pakanyorwa murayiro wenyasha, murayiro wokutenda. Zvino kuzvikudza kuripiko? Kuzvikudza kuripi? Kwabviswa kuzvikudza. Nomurayiro upiko? Kuzvikudza kwabviswa nemurayiro upi? Wamabasa here? Murayiro waMozisi here ndo murayiro wamabasa? Kwete. Murayiro waMozisi hausiriwo wabvisa kuzvikudza, asi nomurayiro wokutenda. Murayiro wokutenda ndo wabvisa kuzvikudza. Ndo murayiro waMwari uri kurehwa. Hande pamurayiro werudo 13:34 dzaJohani. Tione pamusoro pemurayiro werudo. Ndofunga ndo kupedzisira nditendere vadikana nditi. Ndinokupai murayiro mutsva. Ndinokupai murayiro munyowani wokuti mudanane. Sezvandakakudai imi. Nemi mudanewo saizvozvo. Imi mudananewo saizvozvo. Mazvinzwawo. Hande kubhuku ya2 John verse number 5 to 6. Bhuku yaJohani wechipiri. John wechipiri kwete 1 John, 2 John. Zvino ndinokumbira kwamuri imi mai. Kuna amai vaakanga achinyorera tsamba John. Yes. Ndisingaiti sendinokunyorerai murayiro mutsva. Handisi kukunyorerai murayiro mutsva,
asi uyo watakanga tiinawo kubva pakutanga. kunyorerai murayiro watakanga tiinawo kubva pakutanga. Tinoda kuti tione kuti ndewamozisi here wairewo. Handiti chengetai murayiro, handitika handisi kukupai murayiro mutsva, asi murayiro watakanga tiinawo kubva pakutanga ndewamozisi here wokuti tidane. Murayiro iwoyo ndokuti tidanane. Todanana sei? Ndirwo rudo. Urwu ndirwo rudo, kuti tifambe nemirayiro yake. tifambe nemirayiro yake. Tinoda kutsvaga kuti mirayiro iyoyi ndeipi. 1 John chapter 2 handiipa verse 5. Titsvage kuti mirayiro yake yatainzi tifambe nayo isabata here, mirayiro ine gumi here, mirayiro yezvekudya here. Asi uyo unochengeta shoko rake, rudo rwaMwari rwakwaniswa maari zviro kwazvo. Yes, Ndizvo zvinotizivisa kuti tiri maari. ndizvo zvatinoziva nazvo kuti tiri maari. Uyo unoti ndinogara maari unofanira kufambawo sezvakafamba iye. Yes, Vadikanwa, handikunyoreri murayiro mutsva, hatikunyoreri murayiro munyowani, asi murayiro wekare ndinokupai murayiro wekare. wamakanga munawo kubva pakutanga. Murayiro uyu makanga muinawo kubva pakutanga ndewekuti, Murayiro wekare ndiro shoko ramakanzwa. right, ndiwo murayiro waMwari mukoma, the word of God ratiri kuparidzirwa rinonzi naJohn pa1 John. Vaverengere 1 John chapter 1 kusvika verse 1 to 2. Munzwe shoko racho kuti rakamira sei, raari kuti ndiwo murayiro waMwari. Ishoko renyasha, ishoko rekutenda, ishoko rerudo. Ranzi paRomans 5, God commended his love towards us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Yes, Izvo zvakanga zviripo zvakanga zviripo kubva pakutanga, kubva pakutanga, zvatakanzwa, zvatakanzwa, zvatakaona nameso edu, zvatakaona nemeso edu, zvatakatarisa zvatakatarisa, nezvatakabata zvatakabata. Ndezvei? namaoko edu, Zvipi izvozvo? zveshoko roupenyu. Zveshoko reupenyu. Saka shoko raMwari ndiwo murayiro waMwari. Pari kunzi vanofamba nemurayiro waMwari, pari kunzi vanofamba neshoko raMwari. Riri shoko rekutenda, shoko rerudo neshoko renyasha. Ndiwo murayiro waMwari. Uri kunzi naJesu, ndakavapa zvese zvamakandipa, ndakavapa mashoko enyu, vakaatenda, vakaziva zvazviro kwazvo kuti ndakatumwa nemi, ndakabva kwamuri. Haana kuvaparidzira musauraya ana Pita, akavaparidzira shoko raMwari raari kuti muchaziva zvokwadi, zvokwadi chakusunungurai. Pasi John 17:17 anonamata achiti vanatsei nezvokwadi, obva ati shoko renyu izvokwadi. Ngatisemuke vakagara. Ingobvunza ari pasaidi pako kuti wakomborerwa here? Mavhesi iwaya andiri kubvunzwa emurayiro aya ndakasangana nawo kudhara, anowanzofambwa nawo nevanhu ve7th day. Saka ukavaudzwa kuti murayiro wakaguma, vanobva vati handei kuRevelation 12. Zvino chavasinganzwisise ndechekuti izwe kuti murayiro haringoshandiswe bedzi kureva the 10 commandments kana kuti the law of Moses. Mukatoverenga Matthew 28 verse 20 inoti kana mavabhabhatidza muvaudze zvese zvandakakurayirai. Shoko raakavapa ndo raakati muvaparidzire shoko randakakurayirai. Iro shoko raMwari ndiwo mutemo waMwari. Tikandoparidzirana shoko raMwari kudai tikutoudzana murayiro waMwari. Murayiro waMozisi hakuna muhedheni anombofa akautedzera, kana muJudha chaiye hauchateedzereka. Changosara kuIsraeri madziro anonzi the wailing wall avanoenda kunonamata paari. Temberi yacho chaiyo yakaputswa mugore ra1870, hakusisina. Saka kuzvinetsa kutsvaga kuteedzera murayiro, iwe wakapfeka trouzi regreen nesheti yewhite, hazviite. Vanhu vanongoomeswa zvavo mwoyo kuti vasaponeswe. Otherwise iwo murayiro wacho pachedu zvavo tikamira kuparidza nyasha, tikauexamina tichiuyisa, hapana kana one anosara akamira pano achiti anoda kuuteedzera. Simudza ruoko rwako ndinamati. Thank you Jesus for this wonderful moment. Tinavo vamunounza pano kuti vagobvunza mibvunzo vachifanira kuti vadzidze, asi tinozviziva zvakare kuti kuna vamwe vanobvunza vachida kukakavara.
saka tinokutendai nezvinhu zvose kutaura kushoko renyu kuri kuzadziswa mumazuva edu maita nekutipa dudziro nemhinduro pamusoro pemibvunzo yekutenda kwedu kudzwai nokusingaperi amen.